Sei musingadi kurara naye? Isu takangofanana. Pindurai mubvunzo ndati sei musingadi kurara naye? Munyama maunga kuti ndi Aiwa, titange toda kunzwa kuti uri kuti sei usingararwi isu tichirarwa. Sekuru, Eh. mubvunzo wako uri kuti Munyama. sei Eh. musingarare neuyu? Hayi uyu taipindirana pakutaura. Oh. Eh. Asi maida kuzomusiyira Namai vake. futi Namai vake. Hayi vanotori nahwo namai vake ava. muroyi, Vanahwo namai vake. uroyi. Uyi Uroyi. makabva. Vanahwo. Eh, iwewe ndotaurwa. Inini? Eh, eh. Uroyi wei. Eh. Ndimi makavapa here sekuru uroyi hwacho nekuti izvi zviri kubva kumba kwenyu inini. Chitonditaurire uroyi. Eh, kunobviswa pano mubvise kana muri Ndira vataure mumaka. sekuru. Vana ura uroyi muzukuru ina mai vakaonawo kubva. Ndotaura Taurai. Musakakama sekuru. Uroyi hwandiri kureva ndehwekuti mishonga ini yandakapa mai vavo Eh. vakati uyu ndiye mwana wangu wandinoda pamba uyu. Eh, Eh, mushonga welaka wakatora kumba. amai vacho. Imi munoziva kuti mushonga uroyi. Hayi ndaungokanganisa pakuti uroyi. Ah ah. Sekuru musatamba nesu. Sekuru muri kuda kutamba nesu. Sekuru muri kuda kutamba nesu. Tosunungurwa isusu. Musada kutamba nesu, musada kubatanidza nyaya. Mati mai mai vewoyi maiwirirana navo. Mava kuvapa kuti uroyi. Ini futi mai vangu mai vavenga makumuta ini mukadzi. Uroyi wamakati. Mai vangu mai vavenga sindo vaivachengeta mai vangu Vokuti sekuru. utungamirire mai vako. Inini. Eh. Eh, Koroyi. Iwewe hakuna. Inini. Iwewe. eh. Eh, iwewe. Sekuru vakungopomera pomera. zvinhu zvavo. Sekuru ndinokudzipa ini. Sekuru ndinokudzipa ini. Mazuva aiwa. Sekuru. Ndinodzika ini. Vanoda kurohwa. Michael, mira kudzatsanangura Michael, mira. Makushorada. Gogo vati idare, hanzi nagogo idare, Shumba vati idare, aiwa idare, iri idare muzukuru wangu we, aiwa idare, Shumba vati idare, aiwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kwazuwai, kwazuwai. Kwazuwai changa. Munobviwa. Haiwa kunobviwa kutsvene. Hanzi kwakadii kwamabva? Nyau matare. Tinawo vakuru vepasi. Makamarindira. Ndiro changa. Nhasi unoda makuva. Ah, ko ndadii. Aiwa. Unobviwa. Aiwa makuva. Ndiri kuti pamwe ndichamaziya ndoka. Eh. Amani. Hai. Ko mumwe wangu akuda kunzwa makuhwa sei? Ndauya ndiri chamupupuri. Ah, Zvakaoma. Eh, pandakanzwa kuti vaenzi vadzoka chete ndakati ah. Ah, makuhwa oga oga. Eh, Tikati aiwa regai makuhwa iyayo tinongoda kunzwa tese ndizvozvo. kuitira mangwana. Ndizvozvo. Eh. Ukaita zvako wega chako woga mukonde wesadza. Ndizvozvo. Ai, ukaita zvako woga mangwana ukadondibvunza kuti makazozvifambisa sei ndikudaira ndichiti Eh, aiwa zvinonetsa. Magumba ndikati ngatimanzwirei pamwe chete. ndizvozvo changamire. Eh, machembe. Makarapo. Wakadii? Kwakanaka. Zvino ndotoona kuti zviso zvitsva zviri kuwedzera. Vakomana muri kuita zvokuita sei? Asi muri kuita zvokudeedzerana tokwaita nhimbe kuno. Ndiro changamira Aiwa mwana mutoitika. uri kudeedza vanhu vese ava kuti kwaita nhimbe. Ah, ndirege tinonoona Wava ndevapi futi ava? tisisi futi Ii, Chasara mangwana ndichenzi ava ndivana baba veidzi hanzvadzi vandivana sekuru. Ndo zvasara. Aiwa zvinokudzwa kuti itsika mukati mematare muchinzwawo matare kuti ari kuti kudii uyezve mungayambuke sei. Mune vanga vasipo ndakaona mwana achipindira mukati mematare. Haa achiri chana ndokuona kuti aiwa ibwire. Chiregai ndidanire vakuru vange vachinzwa matare ari pano nekuti nemhaka nezera dambudziko hongu mwana rinenge rakura asi pazera anenge achiri mudiki pamakore ekuberekwa. Mhaka zvizhinji zvinoda vakuru vachinge varipo vachizvinzwira nenzeve dzavo. Kune vanga vasipo ndichangotiwo taurei mazwi maviri matatu tichidzokera pandima yedu yatakaita kuti sekuru vaende vanotora mungava wavo wavanga vasiya kumba uko. Vanga vasiya mungava kumba. Anyai munotakura mungava muuye navo tinzwe kuti mungava wenyu maiushandisei pamhuri dzenyu handizvo zvino ndakanga ndaringidza nhambudziko mukati memhuri yenyu imi muri vana vevakwasha muri kuzvinzwa riri dambudziko rekuti sekuru venyu vari papo ndivo vaikushereketerai kuti dzimba dzisamiri ndivozve vaiti mutadze kubata pfuma mukati memaongo ndivozve vaiita kuti vanhu vaparare mukati memusha Ndivozve vaiita kuti vanhu vadzungaire vachitetereka nematondo vachienda. Zvino kwanhasi ini indakamirira muromo wavo. Mhaka nyaya zhinji ndakadzipanga ndikanga ndichireva zvaiitika mukati memusha nevamwe vasipano. Kune vamwe vasipano vakashereketerwa navo. Imi muri pano mumwe nemumwe vachange vachitaura kuti vakashereketera ngana nangana nangana vaibata izvi neizvi. Nevasipo vanotenderwa kutaurwa kuitira kana taakuzokubatsirai tizive kuti kune vamwe vasara vanoda kubatsirwawo. Makadzoka here nhai changamewe? Matiunzirei? Ndakava nehari mishonga yangu rimwe. Ndiyo here mishonga yacho yamaishandisa kugadzira vanhu? Eh. Oho, maiita zvokudii? Pane wandaishandisa paku pakurara nemukadzi neumwe ah, kuti nemukadzi ka pakurara nevazukuru vangu. Aho. Eh. Indei. Kouya umwe wemunyama. Kuti vaite sei? Vasavagara pavarume. Inge iri mberi handisida kukuudzira ke. Nhasi handina nguva yacho ndine nguva yekunzwa matama ako. Zvangoti ga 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 tiende. Neumwe neumwe woku wandakavingwa ndikapa sisi ava vanouziva waida kudyisa murume chidyiso eh. kuti aite wavo chete handizi kuti vaida kuita wavo chete here pakuti vakangoti ndoda mushonga wekudyisa vakabatana neuyo auya nhasi eh, imimi pavaima pamai vapa maiti kana wadyisa murume anozoita chii ndimi kamai vapa ivo vakati ndoda kudyisa imi mukati ndokupa mushonga muchipa uyu mushonga maiti uri kunomudyisa kuti murume azoita chii vaida kusunga murume eh. kusunga murume eh. eh, kuti kudyisa kudyisa kune kudyisa kwakawanda vaida kusunga murume mm. ah, ivo asisi venyama muvabvunze ivavo hande tichaenda ikoko hande yapera vataura mitatu ka wekurara nekurara nevazukuru venyu wekuti wekupa munyama kuti vasagare pavarume newekudyisa zvapera nekusunga varume zvapera eh. Oh. Eh. Saka vanhu vawakagadzira iwewe ndinoda kunzwa nemazita avo kuti vangani ndivanaani vako. Alright. Vanhu vandakagadzira. Vangani vari muno? Vari muno. Ndinangoti muzukuru wangu uyu. Kuti aite sei iyu? Uyu ndairara naye, neuyu ndairara naye. Ko uyu? Hai. Uyu imba yake kungoputsikawo paiwo. Nyamawo. Munyama yani? Ndinoti munyama. Uyu mushonga wemunyama ndio wandakavapa. Sekuru ndokuuraya Uraya. Wazviziva? Wazviziva sekuru munobatana ndiri mukadzi wenyu ini. Sekuru mine makuchengetai kwandinokuita munoti munoti rara neni ndakakutadzirai chii? Rega ndikuudze muzukuru chinoitika. Unoziva? Chii sekuru chandakakutadzira? Chandakakutadzirai chii sekuru nemadiro andokuita imi? Sekuru ndokuchengetai zvamunoziva kana imi kuwana dhora ndimwe munhu wandopa kudarika vana mai vangu ava. Kurovoregwa makarovoregwa nemurume wangu mukasvikira pakudya mombe yehumai. Asi vasikana varipo apa handina kana kukomburena nazvo. Sekuru musadero imi. Ita muchiti pamadzudzo kudai. Muzukuru usandidaro. Nenyaya yekuti chinoitika chekuti iwe ndiwe wakandiitira problem iyo. Yei. Unoiziva iwe. Ndakaita problem yei. Problem yako yawakaita iwe ndeyekuti handiti waiwana chaitika nechekuti vana mai vako ava ava. Umwe wacho haapo izvi iye zvi zvaanotosvikigwa nema. Ini ndiri kuti ndakakuitira tino problem yei pamuri sekuru yandakaita. Dambudziko. Randakaita pamuri pamusoro penyu nderei nekuti Dambudziko ravakandiitira ndokuti ndakanga ndine umwe mukadzi ava ndine umwe vakadzi vaviri vachindiitira seri pamukadzi wandaida. Ini here kana kuti mai vangu? Ini here ini ini pazera ramakaroora mukadzi ndakanga ndine zera chero uyu mukuru uyu ndakanga ndiri kuchikoro kuprimary kana kuti iri iri fomu ndakanga ndiri fomu one ndaiva nezera rekutonga matare enyu sekuru ini ndiri muzukuru saka chamaindizondiitira utsinye uku ndechipi nekuti ini handina kana kupinda munyaya dzenyu kana kana kumbokubvunzai sekuru kuti maroorerei nekuti ndakanga ndiri mwana aiwa muzukuru maidzitaura nemukadzi wangu mukuru ini kuti chinyi Ndataura kuti chinyi panyaya dzenyu dzekuroora vakadzi venyu nekuti vanhu vaive kotonga matare ndivana sisi venyu ava nevazukuru vakuru vekumba kwamaiguru vana kutitaka ndaida kuenda kwamusapo ini ini ndedzinga mukadzi wenyu tine zera naye sekuru musanyepa musada kuvanza nyaya tourayana pano kusitana kumapurisa ndotaura chokwadi sekuru mukatibatira chikwiri chekuti kwai makaroora mukadzi ngoti mishonga yenyu yamakanotora inotiita vakadzi tinotambura asi tichitamburira imwi tinoshanda kuti tishandire imwi muonekere asi modzoka motiroya futi musandinyepera sekuru kuti munyaya dzenyu ndaipinda ndinonyeya mukadzi wenyu ndaiva nezera rekunyeya munhu ndine zera rekutonga nyaya inini itii kana muchindifira mhosva dzamai vangu kuda hadzo ndodzamonifira kuti mai vangu vaigara nemu pamusha mumwe chete asi mundi makadokura muchengetwa namai vangu vachishanda kana ndichinyepa muti ndinonyepa sekuru maichengetwa namai vangu vachishanda pfuma yamai vangu munoiziva kwayakainda sekuru kana ndichinyepa muti unonyepa muzukuru hayi kunyepa wanyepa asi eyezve saka ini mhosva yangu ndeyei ndio zvandiri ko sisi vangu orit sisi vako gile ha gile uya handimbozivi nezvake gile akangozvabva akangodero kubva muupenyu hwake hwose chero mukabvunza ah, ah. vana sisi gile akangozvabva akadero nekuti gile chavezvozvi waingotaura muchigara muchingova muchiti iwe gile uri mupengo asi waigara achipopota pamba achiti iwe kufa unondiita mukadzi uri kunzwa Chimbomirai makadaro ndoda kuti amboverenga vese kuti vangani waakashereketera basi. Vanhu inoona akashereketera vanongori fo chete. Ko asipo pano? Asipo asipo pano ari kujoni asi haasiri Makamushereketera kuti aite sei? Wandakashereketera ndakamuti asadzoka pamba. Makaramba nezuro patakabvunza dare havana kuti ndiani kuti asadzoke pamba. Eh. Ko wakaita marombe imba yese ndivanani? Vandakaita marombe va ndevamwe vazukuru vangu. Imba yese? Hayi vanongori 4. Ndiyo imba yacho kayo. Eh. Vachinja. Vese. Imba imba yese chinotika ah, imba yese handisi kureva handi sisi vedu vakanga vaita vakadzi 6 here. Vanga vane murume vari pavarume pane vakadzi 6. Sisi vangu Sekuru musakakama tobvira vana vemba mamai venyu. Sekuru musakakama musasanganisa nyaya. Musasanganisa nyaya sekuru. Taurai nyaya sezvazviri. Handiti eh. tiri pano pakubatsirwa kana mukada kuhwanda hwanda ka. Muri kuhwanda sekuru taurai nyaya sezvairi. Sezvazviri. Zuro makati kuimba yamaitari. Yese. Muri kundinzwa imba yamaitari ndo yandakabvunza ini. Nekuti ndo imba inozvarwa namai vangu inini. Eh. Makashaika. Kana dai vakashaika. Takati imba yamaitari. Handina kuti maitari vakafa nei. Takati imba yamaitari chii chamakaita mukati vese ndakavasunga. Eh, makati vese makavasunga nhasi makuda kuchinja kuti vakanga vane vakadzi 4. Makuda kutidzosera nhoroondo yebarika repamacherero atisingazivi. Tiri kubvira mai vangu vemumba mamai vangu. Ndovatiri kubvunzira pano. Vese sekuru. Eh. Makaita kuti vadii vese. Vaitewo marombe. Sekuru musada kutishandisa imi. Chikonzero chavaita nchekuti vazukuru vava ndaiti kana tikanoronda fuma yamai vanga vasingadi nayo. Sekuru maironda fuma mainoronda fuma yasisi baba vavo vakafa rini? Ani ndakanga ndatumwa na na Musanyepera gogo. Na bhuru. Musanyepera gogo. Vakanga vachitaura here nayo? Musanyepera gogo. Ndivo. Saka baba Karen vanotuma kunoronda fuma kuna varivo vana vacho futi. Ivo varivo vana vacho vamakasunga. Makasunga imba yese imi. Ndozvamuri kutaura. Mune wacho anokutukai wacho wamaifambidzana naye wacho makamusunga futi. Ndozvimwe chete neni. Ini sekuru ndovachengeta. Asi vanondibata neni kuti ndiita mukadzi. Izvezvi murume wangu anondifungira kuti ndohura. Handina kana chikomba ini. Bonde racho ndiye ndisingaridi. Nekuda kwezvinhu zvava. Kuti ndidzoke pamba ndive ndiite hure. Ndozvavanenge vachidaka. Murume wangu anoti ko iwe chii? Pamwe ndiye ndisingatodi zvachose sekuru handidi kunyepa. Vachindiita mibobobo. Mibobobo yavo ngaiuye apa. Toda kuibona. Hambobo bandina. Saka mai vataneni sei? Aiwa akakuudzai mira yandichataura maitiro anoita mushonga iyoyo. Ee hombarume wati pane uyo wakangoita kuti adiwe kana yazopanzwisisa. Unongori minyama. Uyo wakangoisa munyama badzi. Eh. Waingodeketera badzi kuti akuise Eh, munyama hapana chimwe pamushonga yani. handina mboga ndangodeketera chete. Hamuna kumisa yekurara naye. Hayi, handina. Sei musingadi kurara naye? Hayi. Eh, sei musingadi kurara naye? Hayi. Zvitakangofana. Pindurai mubvunzo ndati sei musingadi kurara naye? Munyama mavanguda kuti ndiyo. Aiwa titange toda kunzwa kuti uri kuti sei usingararwi isu tichirarwa. Sekuru, mubvunzo wako uri kuti sei musingarare neuyu? Hayi, uyu taipindirana pakutaura. Oh. Eh. Asi maida kuzomusiyira futi Namai vake. Hayi, vanotori nahwo namai vake. ava. muroyi. Vanahwo namai vake. Uroyi. Uyi. Uroyi. Makabva. Vanahwo. Eh, iwewe ndotaurwa. Inini. Eh, eh. Uroyi wei. Eh. Ndimi makavapa here sekuru uroyi hwacho nekuti izvi zviri kubva kumba kwenyu inini. Chitonditaurire uroyi. Eh, kunobviswa pano mubvise kana muri Ndira vataure sekuru. Vana ura uroyi muzukuru ina mai vakaonawo kubva. Ndotaura Taurai. Musakakama sekuru. Uroyi hwandiri kureva ndehwekuti mishonga ini yandakapa mai vavo Eh. vakati uyu ndiye mwana wangu wandinoda pamba uyu. Eh. Eh, mushonga welaka wakatora kumba. Amai vacho. Imi munoziva kuti mushonga uroyi. Hayi, ndaungokanganisa pakuti uroyi. Sekuru musatamba nesu. Sekuru muri kuda kutamba nesu. Sekuru muri kuda kutamba nesu. Tosunungurwa isusu. Musada kutamba nesu, musada kubatanidza nyaya. Mati mai mai vewoyi maiwirirana navo. Mava kuvapa kuti uroyi. Ini futi mai vangu mai vavenga makumuta ini mukadzi. Uroyi wamakati. Mai vangu mai vavenga sindo vaivachengeta mai vangu sekuru. Vokuti mai vako. Inini. Eh. Koroi. Iwewe hakuna. Inini. Iwewe. Eh. Iwewe. Sekuru vakungopomera pomera. Sekuru ndinokudzipa ini. Sekuru ndinokudzipa ini. Mazuva aiwa. Sekuru. Ndinodzika ini. Michael, mira kuitsanangura Michael, mira. Hatisi kushora dare. Nditobudirwa neuroyi hwacho panapa inini. Nditobudirwa neuroyi hwacho inini. Nditobudirwa neuroyi hwacho makanipa. Ah, Mundiroverei. sekuru kunditi kwazi munototamidza Ndati nini? munondiroverei. Chandakamutadzira chii? Ndati Chii? munondiroverei. Munondiroverei. Kana muchida zvitipinde. Ngatipinde. Handigwine imwi. Tipinde. Tipinde izvezvizvi. Handigwine imwi. Tipinde. Handigwine imwi. Iye. Munogwanesu usiku sekuru muri muroyi mukuru imi. Muroyi mukuru. Kubva ndiri mwana kuti mai hapana pamunhu nhasi pana mutatu Unoudza kuti mai ndaipindira panze kubva ndiri grade ndiri grade 3 up to now muchindishandisa mosha yangu ndeyei awatokura mosha yangu ndeyei Mosha yacho ndeyei? Ndakatambudzika nguva yakareba naye uyu achiramba kubva ndiri mwana mudiki up to now achiramba ndizviziva ndizviziva kurohwa ataure nyaya yake usata zvekufungidzira taura nyaya sezvazviri taura nyaya sezvazviri sekuru kata zvekufungidzira pano ukaedza tichingova pano Inini kana katanipa bhachi ndiri murume panapa. Eh, ndiri murume pano. tiisa madhimoni echihure atisina ee tipfekedza mabhachi echihure atisina panapa tosemwa nevarume kuita sekuti tichasiya dzimba tachembera tinoenda kupi kwatinoenda mai vangu wakadya ukapedza iwe unozviziva ndiwe ukauraya mai vangu iwe. Ndiri kuda kunyepa kuti Ndiwe ukauraya mai vangu iwe iwe ndiwe ukauraya mai vangu iwe. Ramba ramba tiwe ndiwe ukauraya mai vangu iwe ramba sekuru Taura zviri straight. Handivazivi. Sekuru Taura zviri straight. ndiwo kauraya mai vangu. Ini na Regai timboti- Pane Ndiwo kauraya mai vangu iwe. Chivairaura pfuma yavo nesimba ravo ravaishanda tichishanda tikashandira iwe ukadya mombe dzavo dzikapera kuti tsvai. uyu mutu. Ndiwo kauraya mai vangu iwe. Uyu mutu. Ngataure zvese. Kuurayira mai vangu simba ravo rezvinhu zvataishanda mumunda tichirima. Pamusoro pazvo wandipfekedza chikwambo chako ndinokuita mukadzi wechikwambo ndine rudzi newei. Tokutadzira. Ndiwo kauraya mai vangu iwewe. Ukapa Bheni muti weminda chose kuti afire kujoni iwe. Zvopera zvose nhasi pano. Ndakunyepa kuti kwazi ndakazvi. Ndakuhumana kunyepera kukakama Taura zviri straight. Taura zviri straight. Kwete kupomera mhosva. Wongohumana hei iwe waindidai ndakambotukana newe zvawaigara uchindirova waindiroverei. Ndiwe futi munhu wandochengeta pfuma yangu ndiwe unodya. Ndinogara Kudarika pakaoma. vana mai vangu vakandizvara. Vharai keteni kudai. Chaedzi vharai keteni. Iwe. Akutishandisa pana. Nai. Nekuvana vangu ndiwe uri kudopindira iwe. Ndopindira kuchitsvake- Ndiwe kwangu unodei. Vana vangu ndiwe uri kudopindira iwe. Ndopindira kuchitsvake kuwana- Ndiwe zvange dzichabuda pano. Ndiwe uri kuda kupindira kuvana vangu iwe. Kozi uri kuona kuti ndinogarika vana vangu vanogona chikoro vanoita sei asi uri kuvabata. Pfungwa. Nyarara. Kana utone uroyi utobata kwese. Timbotiro navo timboenda mberi. Tozoenda kuround 2 ye5. Tozoenda Tozoenda. kana kuda kuhwa nguva yekurwa iripo. Eh, eh. Eh. Asi kunoedza Tokupai pano. Nhasi ground. pano. Unochiti hakuna varume ini nditori murume. Tozonombonorwira panze. Eh. Ndabva. Kuurayira mai vangu pfuma yangu. Vakadzi vacho. Anoti kwe haana munhu akauraya wedzinza haana kuuraya vanhu iyeyo. Nevanhu hopi vakapedza mumusha. Imi. Sekutsanangura kwandaa ndichikuitira ya haasati apedza mubvunzo yangu. Ndati kune vasipo pano tagumira pane akapiwa mushonga wekunzi aende kunze abva arovera ikoko tikaenda pane imba yekunzi yakaparara yese vakaitwa marombe vese handizvo kuvata nevanhu vese mukati memusha izvo anozviita tasvika panguva yekuti akatsamwa chii chinoitika mumusha kana mumhuri Kana pakatsamwa munhu anoita ugwere. Obva aita sei pedzisa Anofa. Sematsamwiro amakaita Unobata nhasi. chii Ndinongodeketera nemishonga ndichitaurira mushonga wangu ndichipisa parasha. kuti afe Eh. saka ndaakuda kuti iwewe pandiri kukunongedzera kuti iwe wakauraya vanhu nekuti raazuva rechitatu ndichikunongedzera izvozvo Eh. ndaakuchida kuti unditaurire nemazita kuti ndiani wawakauraya iwewe Wandakauraya ndi ndiJohn nani naPeter enderera Ewe. mberi naEdward wekuchivhu. Ah, tisiri kutaura zvekuchivhu. aiwa musiye nani Siya areururega. Na naChipo kwatogara uko kumapuloti kumapurazi kwedu. ndiri kutaura hama dzako Hayi pahama dzangu hapana wandakauraya. hama dzako iwewe waitsamwa wapedza kutsamwa uchirevererazve mishonga yako iyoyo uchikuwadza hama dzako nanhasi kake chitatu ndichikutaura nyaya iyoyo havatyise vana ava vana vako vakangofanana nevana vako havatyisi ende chafumuka chinenge chafumuka hakuna Kana zvacho mukaramba sekuru muri kuda kuramba muchipedza vanhu. Mukaramba sekuru muri kuda kuramba muchindirira nenhau iyi tirauya pano kuzobatsirwa. Ende ngaive bus stop ngazvibve zvagumira pano. Eh, izvozvo. Tichibva pano toda kunoona machenji kudzimba kweduko. Ndizvozvo. Ehe nekuti hatina simba rekunokufigwa imwe muri mai vangu imwe. Ndizvo chaizvo. Ndikasenga bhegi ndichibva Bulawayo ndonanga pamba penyu imwe. Ndizvo. Zvamunoziva imwe. Eh. Tauraiwa makauraiwa dzinza. Hawo dzinza ndakangouraya munin'ina wangu. Upi? Taura Ah, ah, mira. Ndonopindira pakuti. Mira. Handi sekuru variko ndo vari kutiudza. Ndiri kukuudza handi tava kuti obatsirwa. Eh. Zvino kana mukatanga kundivhiringidza, murivhiringidza pfungwa dzangu zvenyu. Kana mukavhiringidza pfungwa dzangu zvinogadziswa sei? Kuziva here? Tanyarara. Kana ndakanga ndakada kuramba kuti handidi. Satombotaura nyaya. Nhasi hamurambi. Indiri kufananidza handimohwisisa zvakora kutaura. Wabvunza mubvunzo aibva anyarara, nyararai wapindure. Indiri kutaura zvakanaka pamuri kuti tauya pano ndichipupura zvandopupura handiti. Eh, asi tisasirira. Imi munoda Ngazvifambe negwara. Ngazvifambe negwara asi tichidi Tichienda. tisingabwi. Handiti. Kugwa ishungu sekuru taita. Eh, kugwa ishungu Eh. handiti maona kugwa ndoziva kuti ishungu asi chinoitika chekuti Mukutaura kwangu ndinohodarikira kana kuti ndimohondikanganisa nekuti imwe muchidi muchida kuti tibve tose. Taurai. Tanyarara. Munin'ina wangu chete ndiye wandakauraya. Wakamuuraya nei? Munin'ina wangu munin'ina wangu akangofa akangogwara musoro ndobva afa. Akanga anditsamwisa. Alright. Pane pandakuda kukubvunza paamai uyu. Apa mai uya. Amirai, muri kubvunzira. Eh. Pane pandakuda kukubvunza kuti iwewe handiti mai uyu wanga wakavavenga. Mai vevava. Hai Mamusingawirirani zvachose. Mira, mira, mira. Kuta Handiti Mirai. wanga wakavavenga. mai vava ndasina kuvavenga. Ai, zvawabva kutaura manje manje. Zvandabva kutaura manje manje ati mati mukomana Manje manje wabva kutaura iwe nemuromo Kuti wako. ndikavenga munhu. Iwe ndikavenga munhu anofa kana anorwara. Uyezve iwe amai vako wakanga uchi mai vangu vakadzi vangu vakazondidzinga pamusha ndopatangira ruzha rwese uku. eh ndopatangira. Saka iwe amai veuyu hauna kuvagadzira sei iwe vanga vakakuvenga? Ah mai uya handina kuvagadzira. Ha? Handina. Sei? Mai uya Veuyu ndo wawataura kuti hauna nekuti taiwirirana nenyaya yehuroyi. Wawakavapa iwe. Wakapa matools of trade. Ukati mwana uyu wakamutungamidza pauroyi kuti anga achinda mberi mai kumashure iwe baba kumashure kwokupedzisira sezvo uri iwe baba wacho wakuru. Mai veuyu handina kugara ndakavauraya ndini. Mai veuyu vaigwara nechigwere chenyika. Nguva yacho kwakusina mapiritsi. Handina Ubva kugara waita sei? handina kugara ndakambovabata bata. Kurevererawo mishonga yako yauna Hai pavari handina kugara ndakamboreverera. Wakanyarara ukabva wati aiwa zvakanaka zvakadai. Izvo zvakangofana naMwari. Wakatowanzira tsitsi Hai, ukasemurwere. wakatowanzira tsitsi semurwere. Mafiro avakaita sekuru. Eh, Mafiro avakaita eh. haasi munhu anorwara nechirwere chamuri kutaura ichocho. Mafiro avakaita sekuru haasi echirwere. Kozi ini kana ndichizvimwira mapiritsi angu eBP, ndichimwa mapiritsi angu eshuga, ndichimwa mapiritsi angu eHIV. Pane mafiro acho akatosiyana. Vanhu Ehe. vakauraya zvavo. Ehe, vari kuramba nyaya yavanoziva. Vangaidedere kana vakaita sei. Ehe, Asi kuita mishonga iyoyo vaidini? vanayo. Nanhasi kake Vanayo. kuti maoko ake Wakauraya akazara. vanhu kunzi wedzinza rako, hakuna kunzi munhu wani wedzinza. Makauraya ndiwopedza hama. Ndonyaya iri kutaurwa pano nasekuru. Musada kuvanda nyaya yasekuru. Ini mai vangu ndodozviziva kuti waivavenga uyu. Asi wakakurira mufuma yavo achichengetwa navo vachishanda. Akaipedza futi ndiye fuma iyoyo. Regai sekuru Eh. vataure. Muroyi kana kuti munhu anobata mishonga yakashata haana basa kuti wamuitira zvese zvaunoda wamupa tose tauinatwo anoda kuziva kuti wasara nei wanga wazviwanepi vanhu vakadai havana mugoni muri kubanzwa mangwana chero ukati nhai munditore kana neupfu wekupedzisira mumba uchisvika neupfu yawada kutoziva kuti iwe wazowana upfu indanga kupiringisha kuti ushaye upfu saka pamwe pacho watouya neushoma saka wasara nevakawanda ari kututsira hwewani Wake uku upenyu huri kuwedzera kudini kuparara. muri kubanzwa hapana kwamunofa makaenda kana ivo ava sekuru ava vachiri kuramba vachitekaidza basa ravo muri kubanzwa Vari kuritekaidza ndipo nazvo. saka ndakavataurira kuti endai munotora hari Vari kuritekaidza basa ravo vachiri kurida. vanotora hari dzavo ndoona kuti shiri dzavo dzavainditaurira apa tatosvika panguva yekuti tibvunze kuti idzo shiri dziripi nhai hombarume Shiri ndini ndakauraya hwani. Yamhara pachirugu ndivete ruremwa remwa. Imwe pandakaenda apa ndakaona yakafa. wakatadza nei kuya nechitunha cheshiri yacho yakafa Ipapo ndo pandakapotsa nekuti ndakaona kuti sekuti ndingaita sekuti ndauraya zvindini. aiwazvo asi taionaka kuti aiwa ichi auraya Ndiyo chero chaiyo uyu wauraya yaishandiswa zvazvisina basa Uye ndiye nyuka. Ehe, ndiye yenyu hatyisi. uyezvo shiri dzako nda kuti utsanangurire vazukuru vako kuti waidzishandisei Wataura imwe chete kwasara yechitatu Shiri dzaiva mbiri. Aa, ndichiri kuziva Ndakataura mbiri. Ndai ndakati Nechiremwa-remwa. ndakati chiremwa remwa. Neshiri mbiri. Haine hure kure. Ehezvo. Eh. Mbiri. Eh. Chiremwa remwa choga nehure kure hwani. Kuita shiri ngani? Mbiri. Mbiri. Eh. Saka imwe wakauraya wega, imwe wakasvika yakafa. Eh. Ndozvautaura. Muchitobva kuno uku. Ndichibva kuno uku. Uchibva kuno. Eh. Oh. Hamusiri makatiuraya here kuti sanofa kwatada kuenda uku. Hai. Zvino iwe nezuro manheru ndanzwa mbiri yekuti wanga uda kutiza, wanga uda kuendepi? Hai ndasingadi kutiza. Wanga uda kudii? Ndakaendoda kubuda pazhe. Kunodii? Ndaida Pano pamba pano pane mutemo vanhu kana varara varara. Ungonobuda panze apo uri muroyi, wangoda kubuda panze unei? Toilet irumba. Kutoilet. Toilet irumba. Eh, ndo mandaida kuinda. Iri panze iyi. Hayi, ndakati ndoda kubuda panze. Zvino ukatoda kubuda panze panapa pane chimbuzi chiri panze pemba. Hakuna panze kwemba. Eh. Ndai kamwe ndoda kubuda panze. Akati moda kuendepi ndikati handoda kubuda panze. Ava ndobva vakati vharai door. Vaifunga kuti ndoda kutiza. Oh. Eh, kana kuti mama tinoda kubuda panze. Eh. Eh. Saka iwe zvokwadi chokwadi naMwari mishonga yako ndoinonhuwa kudai so iyi. Nderiri riri kunhuhwa denda rakusika rakaiswa mvura. Otisa ropa redu rekumwedzi tichigara tichingobhilidha tisingaperi. Kunhuwa kudai so kuti kutu imba Makore yese. nemakore. Mama kaisa mvura? Vasikana. Rari nemvura handizi kuti raisa. Oh, chimbo sekuru chimbo mwai mavave. Timboenda vamboitawo matara avo. Eh. Iwe wandibatsira. Eh, vamboita matara avo. Zvaishanda chizvi vachauya. Vazukuru venyu nedzinza rekwenyu. Ichi ndo chaigara mishonga yangu ichi. Zvachaigara mishonga yangu ndio mishonga yandaishandisa iyi yandachireva kuti ndeyeku yekuti munhu aite rombe neye yekuti munhu aite ndaiti iyi ndiye yandaiti munhu auye. Ade, ah. Aite sei? Yandaiti munhu handitate munyama Eh, eh, mati yemunyama eh. Eh, maigara yandaiti mumwe ndakapa sisi kuti vadyise murume ndiwo waigara Eh. ava sisi. Mirai, mumwe wacho mimwe Yangori mitatu. yangori mitatu. Ko zai. Oye kuti munhu upinde mudzimba dzevana uchiwata. Maipinda sei sekuru? Oye kuendesa uku. Eh. Mira, mira, mira timbo. Wekuendesa uku ndeuyu. Ndourimo. Mangani waienda sekuru? Usumudze, nhasi muri kuita kunge muri Aiwa, kuchesa. aiwa, zvinasai kutiudza sekuru kozi matambudziko awo takasangana nawo akaonekwa nasekuru tisati tamaona. Hande. Ndo matambudziko acho. Saka Hande. kuti Eh, ineone mirai, tione mirai. kufamba zvakawandisa nyaya dziri pano. Hande, hande uyo wamakabata wanga uri wechi. Uyu ndio waendesa munhu waendesa uyu musikana kumwedzi. Chete here? Eh. Koini? Wokurara newe. Wekumwedzi ndasingaendi. Ah, wasingaendi. Ndaenda ini kusingaperi. Kusva mbondiudza. Ndekubuzai kuti ndekubuzai kuti chii ende ende ndakavudza zvose zvavo. Ndakavudza zvose apa. Chero chandada kuita chandada kubata business randoda kutanga ndopandoitanga kuvudza. Kumwedzi ndoudza sekuru. Unonzi chii mushonga uyu? Upi? Iwo wamaitiendesa kumwedzi. Ukuzodawo. Unoudawo. Hatiudi zvatiiti zvishonga izvi. Toda wemushonga. Ndakati mubva maropa. Mubva maropa. Eh. Eh, hande ndikuona mine tumwe tutsotso. Eh, mubva maropa. Nemusiriri. Musiriri waita chii? Musiriri ndakanga ndakasanganisa pamwe chete. Saka sekuru mati kana marara nesu tsvina yedu yaiuya ichipinda muchitende umu. Mira yapedzi kutaura. Mira yapedzi. Pengwa pane kwana ada kutomhanya ka. Ndatomisa iko ndakati ndakwa iko kumangwana. Because ndatoona kuti panapa pane ndiri kudiwa kwenguva refu che. Saka ndatopanga. Chera shedzera mvura ikuno. Hande pamidzi. Ne uyu ndio wandaishandisa ne nechiremwa rema ichi. Kuti zviite sei? Kana ndoda kuti chinde kuno kana chaoda kuenda kuti kune munhu wandange ndanetsana naye ndongokanda kudai chobhuruka choenda. Choenda kumunhu. Eh. Ndaona mune mvura. Hayi mvura yaifamba handizi kuti yakaiswa nani. Iyi mvura yakaiswa nezuro nemushonga. Oh, okay. Asi iro zai pacharo. Raita basa rei? Zai basa raro iri ndiro randai ndaingo ndaingoriridza se seuyu Sepemba. sepemba. Eh. Kuti zviitei? Kana ndatumira zvishiri zvangu zvaenda Eh, muraramisara muchiridza kuti chii? kuti zvidzoke. Mukasaridza hazvidzoki. Zvazvingadzoki. Motsvaga zvimwe. Vatoridza kana saka zvaidzoka. Saka harisiro rega kazvaraishanda hamuna kubvira maridetemba here nemishonga muchiisa mhiko dzenyu ipapa. Semunhu wose mukati mumu. Hayi iro pacharo kazhinji zvendarishandisa pamunhu ane ndichida kumuisa chiposo ndo randaishandisa izvi. Maita sei? Ndairishandisa nemubaya shumba. Eh, mainoriti chii? Musabaya shumba akagarapo. Mairiti chii kuti rinobaya? Eh. Ndaingoreverera ndairibobora rimwe ndopisa ndonosvika ndo Ndocherera chikomba pamunhu wandiye ndichiteya. Ndobayira muchibaya shumba ari uri pasi uri wakati tasa ndobva ndafushira. Handiti sekuru acho ndambobvunza. Pamairerera uyo muzukuru wenyu mudiki uyu, mashoko amaitaura maiti chii? Uyo muzukuru wenyu anyanya akatunza dare rineri maiti chii? Pamuzukuru uyu. Ehe, mashoko amakabuda mukanwa menyu mumuromo menyu muchirerera kune muzukuru makati chii? Ndakangoti muzukuru ini ndinokuda kuita mukadzi. Ndiwo mashoko andaireverera ndichikanda mushonga pa parasha ko pamakasvika naye mukatora musika nemugoti mukaenda pachikuva muchinoreverera mainoreverera kuchirunhu chechirume chenyu kuti uyu ndiye mukadzi wako kana kuti chii pachikuva nhambo kuenda nekuti anoti kwai pamakasvika neni mukareverera pachikuva muchiomberera akasvika nemi pasina vanhu pamba pari zii mira muzukuru mira mira tivabatsire eh. mira tiva ndangariro dzavo vakura vanogona kutanga vachiita sei mira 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 muzukuru mira tikubatsire uende wakasununguka uine information yako yakaita sei yakakwana handiti Sekuru, ndati kune muzukuru uyu maimurerera kuti ndoda kuti uite mukadzi wangu handiti? Eh. Ehe. Ndobva zvangopera zvakadaro chete. Eh, ndo mashoko andairevera nawo yawo chete. Ndobva zvangopera zvakadero. Saka mangotaura mashoko ayo ndo zvinobva zvaita kuti aende kunguva yake. Hayi kunguva ndakazotora mushonga. Ndozvandiri kuti taurai, tataura zvamakaita pa uyu uyu. Kunguva pakaenda kunguva. Eh. Ndakanokora ivhu. Eh. nerimwe randanga ndabva naro kwamutare eh. Tsoka dzake dzetsoka dzake eh. Eh. Ndobva ma ndobva ndangomixa ndobva ndangomutaimira achigeza ndobva achiinda kogeza ndobva ndakanda mushonga wayo ndokuti ageza mvura yake yekugeza handiti ka ko chipfeko nhasi zuva rekupedzisira asati ramba richitendera Eh, ndizvozvo. Pachipfeko zvakafamba sei? Pachipfeko ivo handina kugara ndakachitora asi pachipfeko ndakazonzwa iye otsanangura. Asi matsanangura akati paiva nechipfeko changu chemukati. Asi chipfeko ichi chakanga chakaturikwa pachimulemon. Asi ndakazoona chipfeko ichi kwai chaboogwa boogwa. Handisiri ndaitaura. Ndaiudzwa nemudzimai. Handisiri ndaizvitaura ini. Asi saka kuti zvechipfeko hamuzvizivi. Ah, zvechipfeko. Alright. Iyo tinozoidzosera kuna Shumba. Ngatidzokerai pane muzukuru wenyu uyo azombosunga azvisi murume. Makamudeketera kuti chii chakazoita kuti iye naamai vake nehuroyi hwavo hutange kushanda matimu imwe chete? Mai vavo vakauya vachitsvaga mushonga kwandiri. Handisati ndaudzwa. Imwe nomanyira ndozvatataura. Musamanyira zvinhu. Isi tinobuda mozotichedza mozotichedza kuti tapedza kubvunzana. Handei sekuru amai vake Mai vavo vakauya vachiti bhudhi ndinoda mushonga wekuti ndigoprofita. Ini ndikati ha ini handina mushonga wekuprofita. Mushonga wandinokupa inini wandiyoshandisa ndeye usiku. Akati unoshandisa sei? Ndobva ndavapa gwande ndobva vaenda naro. Ndikati unonogeza manheru wakatarisa kumabvazuva nekumavirira. Kana wapedza wondeya nemusha woposhera kumabvazuva zvekare. Wakapfeka? Wakapfeka yakashama. Vakapfeka. Okay. Saka kumwana wako mvura iya inenge yasara ndiyo yomwa ya. Uyu manje? Mumba yanorara. Ndobva vaita saizvozvo. Vakazoprofita? Ini. Aiwa, mai vake. Ne, vanoprofita. Iwe, amai vako vanoprofita here? Ngatitarisane. Hai, pana vanoprofita. Wazvinzwa kwakuri kubva chiprofita chako? Saka Asi anonyepa. Mira, sekuru, pakuprofita kwavaita uko, vanotobatsira here kana kuti Ivo mai vanotoprofita? ava handimuona zvinoitika pavari. Chiprofita chavo hachisi chiprofita chiya chiya chekuti Chakabva kuna Mwari. Izvezvi kana mukavadira mvura vanosvikirwa kudai. Asi vodiridza chi ndimi. Kuvanda chi chivanhu ichi. Handimuusisa. Chivanhu ichi ndechani ichi? Chivanhu ichi ndicho changu. Hachisi chedzinza ndechenyu imimi. Chinenge chiita basa rei papa chivanhu pa Moa chivanhu chandoreva. Handiti tiri kutaura kuti handiti tati chiprofita chavanoprofita ivo vanoti kiriri handiti asi vukiriri hwavo hahusi ihwo hwaMwari. Ndehwenyu imimi. Asi vanotoprofita kuti nhonga tsono kutoti munomu senge vakanditarisa so kuti unoira mukanya kumusha kwenyu kuhwedza vanotondiona. Vanotaura. Kupa kuzobatsira. Because handi vakaprofita dambudziko rangu. Vanozobatsira here kana variona? Kana variona? Vanobatsira. Oh. Munhu achitosununguka. Vabvunze ivava. Ndivo vanogara navo zvimai vavo. Amai vako vanobatsira vanhu muchitosununguka. Vachitosununguka. Ini handizvizivi izvozvo. Asi ndine mubvunzo handida. Hayi mira, usamhanye usawande nemubvunzo. Usawandira amai vako pana. Eh. Kuprofita eh. Iwe mira, amai vako unovaziva. Eh, hapana mumwe munhu anoziva amai vako muno. Ende kana vachiprofita, Yesu anoprofita. Kana vachibatsira, ndiwo unotoona vanhu vachiuya nematambudziko avo, uchiona kuti munhu aprofita, munhu abatsirwa. Ndopane mubvunzo wangu, amai vako unovaona vachiprofita here ende vachibatsira vanhu vachipona? Ndizvo here? Vanoprofita. Vanobatsira vanhu vachimira sekuru, vanobatsira vanhu vachipora. Hauzoziva hatiti nokuti vanhu vanenge vaenda. Tibvunza sekuru ako mubvunzo ti. Ungamira asati abvunza Eh. futi. Ndoda kuti abagova futi nasisi vangu ava. Eh. Kuti havaprofite here sisi? Vanoprofita. Eh. Kana pane dzimwe dzenguva kana vakati mamvura vaiti sekuti vanosvikirwa. Inogona vachingoita zvemweya mutsvene. Zvemweya mutsvene izvi. Ehe, vachitaura nendimi dzavo. Ehe. Ehe, zvokusvikirwa. Ehe. Handina kuzviona. Handiti maita munyama maifanira kuzozviona manje vakusunungura. Ah, vakazviona. Vakazviona. Eh, Kungoramba zvavo. Vakauya kumba ava. Eh. Ava, ivava vasisi. Ivava vasisi ava. Eh. Navava sisi vatoreva ivavo. Eh. Vakati bhudhi toda kubika doro. Kuna vamwe sisi vari kumba. Eh. Ndio sisi ndio vakabika doro vari kumba uko. Pakubikwa doro pakauya umwe murume akati shamwari tsvagai mbudzi. Ah, ndobva auya nembudzi tatsvaga mbudzi iya. Ndobva taita nedoro redu rakadai nehari yakadai seizvezvi. Navo avo. Tikadeketera zvinhu zvataideketera. Ranga ri doro rei? Doro iri. Eh. Raiva rematambudziko epamusha. Eh. Ndobva matanga kudeketera. Eh. Imimi nani? Nasisi. Ava. Nehanzvadzi dzangu dzidzi. Ehe. Maideketera muchiti chii? Ndima ndimi baba vemusha, ndima iomberera. Avaingopurudzira. Maideketera muchiti chii sekuru? Tose taideketera. Eh, imimi chimbotaura izvi tozoenda kwavari kuti vaitaurawo mashoko ekuti chii. Madeketera ataita taitaura nyaya dzokufibha, Eh. dzeminyama idzedzi. Eh. Tichitiwo vana vedu ngavagare zvakanaka. Eh. Asi zvichikonzerwa nesu naivo tiri vatatu. Alright. Totaura nhasi. Eh. Eh, acha taurai, taurai. Zvatinotoda. Taurai. Chazoenda kwavari tete vane zvavo kana vasiya zvavo kumwa kumusha kuhondi Vanodzokera, vari kumudzokera vanotora. vanotora tiri pano. Iwe une mubvunzo wanga unambobvunza sekuru bvunza. Wamukurumidzira pamubvunzo. Eh. Mati paya paya ndimi maibika doro rekudeketera kuti vana vagarike. Eh. Pamusoro pezvimini murimi muri kuti Kuunzira matambudziko. Eh. Saka combination yacho maisuka yaibuda nani sei? nani pavana vacho. Hanzi naye vatatu hanzvadzi Taiva dzangu. nehanzvadzi dzangu dzidzi. Hai pa vanambovanza. Taiva tine hanzvadzi dzangu dzidzi. Eh, vataura. Zvisiri zvokunyepa kana kuti zvekuti mukwasha vangu. Kana vatinyepa tichazodzokera kuna sekuru ndo vanozoona kuti ngozi munhu anogona kuti kana aona kuti asiba ada kukanda chi. Vanoda kumesa mesa. Eh, pana sekuru. Inini ndine mubvunzo. Pachiprofita ko kuna sekuru. Wai imimi kana muri kutaura kuti ndimi vakapa mai ava chiprofita. Sei muchirwadziwa nazvo? Sei imimi maizoti iwewe kuprofita kwaunoita uku haufaniri kuprofita iwewe uri munhu wemukadzi inini Eh, munhu wemurimo ndiripo ichi chipo ichi handitozvidi unoita Vanoda zvemushonga kutivhara. inini Eh. kuti unoprofita sei izvi zvaunoita izvi ndezvemushonga inini ndiripo munhu wemurume chakazouya kwauri sei Mira vapindure. Kana chisiri chedzinza, chisiri chekunamata. Mira vapindure. Chirega ndichikupindurai manje. Sisi ndakavataura kuti sisi chiprofita chamakuda kuita ichi hachisi chenyu. Eh. Handiti? Mushonga wamakatora maida kun'anga. Asi nhasi uno makuita chi? Chiprofita. Chiprofita. Saka mama akuita jerasi. Eh, jerasi. Saka maita jerasi murimi makampa. Eka. Vachiti kuvanhu vanoenda kunobatsirwa, ibvaiko munotamisigwa nguva yenyu hakuna zviri kune Eh. muchingotambisigwa. Jerasi boss mbiri yanga yakutoenda. Panonyepa. Asi ipapo anoto ndino ipapo ndino. Saka kuti pane zvimwe zvinhu zvavakavavengera. Hai, Ipapo, Eh. ipapo vari kunyepa, Ari kuhwanda. vakuda kuzodza. Akuda kuzodza. Handiti tichadzoka Hai, muri kuti imimi mira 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 muri kuti imimi vari kunyepa kuti amai vako vakatora mushonga wekuchiprofita. Ehe. Saka chakamira chakabva kupi? Chakabva kupi? Ini handizivi kwachakabva. Vakuudza kwasekuru vako. Chikonzero nei ndiri kuti vari kunyepa. Saka Eh. wai maizopopota Sei imimi kuti vachiwadziwa? vanzi chipo chawakapiwa ichi hachifaniri Wakachipiwa kuuya nani? pauri wakachitora kupi hachifaniri Eh, kuuya iwe pauri wakasati chaifanira hawati kuuya ziva kuneni kwakabva, imi munhu wemurume. Ndakudaira Eh. ipapo. Inini munomu mumatare muno ndinobatsira maprofita. Muri kuzvinzwa? Anouya achida midzi yamuri kuona yese iyi. Maprofita ndinobatsira inini pano. Maprofita anotoziva kuti uyu ndiwo maprofita, uyu ndiwo kuti aprofite, uyu ndiwo kuti vanhu vaungane. uyu- Pano ndinobatsira maprofita. Inini ndinotendera nawo pavari kutaura kuti ndakanga ndichimuudza kuti iwewe haufaniri kuita chiprofita. Nei? Mhaka nekuti kana uchinge wanotora mushonga wechivanhu, mushonga wechivanhu unoda kufambidzana nechivanhu, asi kana wakufambidzana pachechi ukawana anokuitira godo saipapa pawadaira kuti ranga riri godo, maprofita anofamba. Isu hatingakwanisi tese kureverera kuti kunyepa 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 nekuti hanzvadzi nehanzvadzi zvakaitika tanga tisipo tese kana nemi mamusipo. Amai ako vapenyu handizvo havachauya pano kana vachauya pano kana vari vapenyu aiwa sekuru havhare vachauya pano makagara kuvhara sei imi makavhara here pano Hapavharwi pano. Wanouya. 24/7. Ah. Kana vari kunyepa mai vavo vachaita sei? Vachauya pano. Tichavada tigodeedza chiprofita chepi? Ichocho. Muchiona muno muchiprofita. Yeah. Vangotudza kuti mweya waMwari kana mweya waSatani. Usanyanya kunetsekana nazvo Nekuti izvi. ivo vari kuti hausi waMwari. Eh, ini ndiri kuti vazukuru mirai vazukuru mirai ndikudze mirai vazukuru mirai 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 musarambire amai venyu Aiwa, ini handivarambiri Handisi amai. kuvarambira. Ini handivarambiri. Chipandai yamai ngati mirai yemunhu asipo Sei sekuru inzwa vachirwadziwa. inzwa Chete. inzwa yemunhu asipo ngatimusiyei ozozvibvumira kana kuzvirambira Nekuti ega zvazvinoita mangwana mukamhanya kudaira shoko remunhu asi sipo azouya agara apa akutaura zvekutaura nasekuru venyu zvavaita nehanzvadzi dzavo inini zvandinoita inini handiudzirwe matare ayo ndinoona ndoga maprofita anouya munhu umwe akatomboya narobert Eh, ah, akabva akaiwe ndarwara ndaroiwa ndikati waroiwa nani kuda kwemhosva dzako dzavakaita apa nepapa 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 handizvo Saka nyaya dzemunhu asipo ngatibva taramba kuti ngingingi nenyaya iyoyo imi muri pano musati mapedza zvenyu tinongoti zvataura sekuru izvozvo aiwa pano hapavhari munhu tusabuda mai vahama dzichauya tinozviziva kuti ukanzi amai vanoroya panonetsa kugamuchira mirai tafamba matare akawanda tigamuchirike yes ende vachazvidaira iwe unozovarambira zvako kumastreets sekunetsana kwandiri kuita nemurume uyu nhasi rava zuva rechitatu Eh. muri kupanzwa haasi akandiudza huroyi hwake uyu inini ndini ndakatanga kumuudza huroyi nhasi tisu taakumutongesa kuti waizoroya papi wakanga wazobata papi kwakuda rada riri kumutongesa Eh, achizvireururira zvake achizvireurira ega Eh. asi pakutanga nyaya inenge iri kwandiri ndiye ndotanga kufumura munhu ndafumura munhu munhu ondidzorera mashoko nekuti ndini ndisingatauri ndega kai handizvo saka venyu vasipo vari kure tichada kuona kuchena kwavo tigoona kunaka kwavo handizvo ngatimboitei Yoda unoita question mark iwe uri mutimu. Ye, mira ndikuudze. Tau bvunza zvekwako kwete zvekwamai ako. Iwe watonzi newe uri mutimu yekure. Mangwana ukada kunyanya Eh, saka bvunza zvekwako kuti nhai sekuru, nhai sekuru ini pamakatibatanidza naamai vangu muchivapa mushonga wekuprofita. Inini ndiri pa. nekuti munogona kufurirwa nesu ini ndichinyatsodaidzira ndichitaurawo nemi kuti ee ee ndizvozvo mangwana munopara mushoma zvinzwa imimi mai venyu kana vachida vanouyawo kumatare kuno navo muise muripo Ndimi munonovazvuzurudza. Vozvinzwirawo vega nenzeve dzavo vachidaira vega imimi hamuchakwanisi kuti hee mhai saka munoroya ka aiwa handizvo ngazviperere pana Handei vana sekuru tinobatsirwa. ava ndakuti mudaro nokukusirai nguva nekuti ndisekuru vechirume mazvinzwa ehe asi mumashure mazvo toda kunzwa nyaya yakanaka tichizowana pekutangira nepekugumira kuti tagumira apa kuvaka chinhu chakanaka Yes. ndicho chinhu chatagarira tese pano Pano. hatina kugarira kuti tiite mahumbwe hatina kugarira kuti tibvunze nezvekwa sekuru vasekuru vasekuru aa dambudziko riri pamhuri yenyu iyo yakazvidai muri vana vevakwasha handizvo ndo pandakaita chikadzo napo kuti sekuru ngenyi imimi muchishereketera vana vevakwacha kuita chipini nekuti mwana wemukwacha handiwe kudaro mutorwa handiwe ropa rani makadii kuzviita kuvana venyu vakati wangu mushonga unoshanda kuvana vevakwasha murubanzwa vakandidaira ava nemuromo wavo vakati wangu unoshanda kuvana wei kune wangu haushandi ndoda ikoko kuvana vevakwasha kupfidzisa vana vevakwasha kutangira matambudziko avanenge vakaita nehanzvadzi dzavo kusvika pavakwasha vavo wozosvika vamuri vana nhasi voti muchakaura vana wenyu ivavo ndizvo zviripo saka sekuru enderera henyu mberi Mwana ageza mvura yemushonga wakanga wamapa hanzvadzi yenyu ndobva zvazoita sei ende zvaizoibatsirirei pabasa rehanzvadzi yenyu. Kushandisa mwana ageza mushonga. Ndo pandakanga ndati aende kumwedzi kusingaperi. Iyeyo. Saka kuenda kwake chiprofita chichisumuka. Hachisi chiprofita. Icho aichochoka mabasa avo right. Mabasa avo achiita sei? Achifambira. Achifambira mberi. Pedzisai. Atenda pane wechituyo. Tenda. Hande pane wekubulawayo. Makamiteyo. Haubulawayo. Wekubulawayo ndiye ndiye akaenda uyo ndakangonokorawo shoka ndobva ndangomushandisirawo mushonga sezvo ndobva ndamupa unogeza ndobva ngoita zvaari kutaura kuti ndakaugeza but ini handina kunditaurira. Kuti haa kuti tiramba achingoteera. Mama apo mushonga kuti anogeza kuti tese. Ndaiti asemwe nemurume wake. Asemwe nemurume wake. Pamakamupa maimuti ndiri kupa mushonga wekuti usemwe nemurume kana ndiri kupa mushonga wekuita sei? Ndaimupa mushonga wekuti aramba achigeza asemwe nemurume wake. Aa, pamakamupa mushonga muri kuona mushonga iri muno sekuru Shumba kana vachitipa mushonga kuti ndiri kupa mushonga wemusana wekuti bonde rigoita zvakanaka kumbawo. Saka muri kuti imimi pamakamupa maimupa mushonga wekuti ndewe makamunyepera kuti ndewei wakaita kuti asabvuma kunougeza. Akauya achiti ndinova jeko. Ndobva ndamupa mushonga uyu. Muchitosaini kuti hausi mushonga wejeko. Mushonga wekuti asemwe nemurume. Asemwa nemurume kuti mugoita sei? Ndikudanana naye. Akutodanana naye seko. Ndirare naye. Ndirare naye. Handiti. Hande pane muzukuru arutsikitsira pasi. Anonga ane dzakewo dzaari kunyara panapa. Taurai sekuru. Pane uwe muzukuru. Mai avo vakauya kumba. Vaine Mai vapi? Mai vake avo. Vachiti ndoda kusunga murume. Vaida umwe muprofita wakanga abva pahondo. Indobva ndavapa mushonga mai ava. Vakati hamunhu wandichanopa kuti ape baba ndihatu. Mazita ndo andakangama uyu. Iye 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 ari panapo. Zvikanzi uyu ndiye wandinonopa mushonga uyu nekuti ndiye anoengana nababa. Ndiye sei? Anoengana nababa. Uyu anoengana nababa wake. All right. Ndamai vakari kutaura. Ndamai vake vari kutaura. Dzoko nzoko zvadaro ndavapa mushonga. Ndakahoti ndadamwa kwaMutare. Nemukwasha. Akati mukwasha bambo ndakasungwa. Ndakati nei? Kanzi zvandiwo zvachazviiti. Mukadzi akati ndauya kotora mushonga kwenyu, abakwa kuchechi uko. Mushonga ndakabva nawo kwasekuru, abakwa kuchechi. Saka akati ndokusunungurai. Asi chakazoitika chekuti pavakauya nemushonga maprofita aya akanga azvibata akati idyai mose. Kai ndobva ndati ina ndingadyi mushonga uyu. Nekuti kana tikafa tose ndobva kuramba mushonga uyu. Mupasha. Alright. Mupasha pandakataurawo naye ndava pamba. Chero mukamubvunza aripo mashoko andotaura. Mashoko aari kutaura sekuru ava ipapo ari kutaura chokwadi. Because pandakasungwa ndakazviona kuti zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndokubva ndabvunza madzimai avo vachibva varamba. Waramba saizvozvo ndakagara ndofunga kwemakore mairi zvakadaro. Makasungwa. Ndichibva ndazoona kuti nyaya iyi haisisi ndikasatozvifambira hazviiti zvakanaka. Ndopandakazobatirwa nemuprofita vari kutaurawo. Kuti aiwazve wakazotaurira ivava mai imi makasunga murume. Zvamakasunga murume endai kumba kwenyu. Munotora munopuhwa muti pamakapuhwa muti wamakasunga murume uyu. Muuye nawo mupe murume uyu adye kuti asununguke. Right? Mai wakati shuwa ndinoenda kunotora muti uyu. Ndikati zvakanaka. Inini ndakatsvaga mari. Ndokuwapa chiendai. Ndokubva waenda. Waenda ndokubva wasvika kuya ndokubva wapuhwa mumwe mushonga wauya wekusunungura uya. Ndokubva wadzoka. Wadzoka inini ndibva ndati aiwazve handitangi kuuya mushonga uyu. Ndisati ndaenda kune anovheneka kuti ndindoti mushonga wakachena. Wakamira sei? Ndokubva ndaenda kuya kuya. Uya wakabva azochinja statement. Because akanga ati kana mai avo vauya nemushonga wavo kukusunungurai, tinoti iwewe tanga kuhya muti iwoyo. Kana adya muti uyu mai avo tikaona wadya vachirarama iwe tozokupa muti iwoyo iwe iwe tozokupa muti iwoyo uchizodya. Saka pandakazodzoka abva achinja statement. Zvikanzi aiwazve iwewe nyarumwe siya zvakadaro. Iwewe kana wangomuti yaakaramba iwewe siya zvakadaro. Kana kuti mumanikidze kuti ngaadini ngaadye. Inini ndibva ndazofunga ndikamumanikidza kuti ya mwana wemunhu unofa mangwana. Anonzi auraiwa nani? Nemi. Ndobva ndatora muti wabva ndakira musitoro mumwangu vandagara. Ndopakazosvika ava. Sekuru hondo iri panapa ndeiyi ndeiyi ndeiyi. Asi takazotuma hanzvadzi yenyu kuti iuye inotora muti iwoyo kuti undisunungure inini. Saka muprofita akazochinja statement. Saka indakabva ndati mushonga uyu handiushandisi. Ndakaukira musitoro mangu. Ndeuyu ndobva ndatora mushonga uyu ndobva ndavapa. Ndeuyu sekuru muti uyu wakatoti unza itione ndobva ndavapa. Vachibva vaberera mushonga uyu bva vatsenga zvikanzi haushandi chinhu chifumuro ichi. Asi ndo vanga wapa handi manza. Saka hamuna kuzosunungurwa? Ndakazongo Alright, ndizvozvo. Asi maisungwa asi muri reza? Ndisimbori reza. Kana. Baba. Munhu angosungwa. Ipapo, ipapo futi ndisati ndaguma. Ndibva ndanongoti kiri. Ipapo ndisati ndaguma. Tapfuura iyo yemushonga iyoyo ndakambomhanya mhanya kuti ndibatsirwe zvinhu zvangu zvikanga zvakuita right. Ndobva ndagore rapera rino iri apa. Ndakapuhwa mari yangu inoita 4000 yekuti ndinobvisa kunoroora. Ndobva ndaenda nemari yangu iye. Ndakaenda iwo wakanga watanga kutungamira madzimai wari vairi. Ndobva ndazoteerawo. Kwasvika kwabvisa mari yangu iyo zvakanaka-naka. Ndapedza kubvisa mari yangu iyo zvakanaka ndiri kutonzwa kuti ano ndiri mushengenene. Asi ndobva ndavasiya variko. Ndikati kumba hakuna munhu regai ndimhanye kupi? Kumba. Ndobva ndaenda kumba. Pavakazongouya iwo, ndoona zvinhu zviya zvatoshata futi. Masungwa futi? Gore rabva kupera rinei. Kamunhu ava yavo iyi. Ndosaka ndikuti sekuru apa vari kutaurawo chokwadi. Handiti. Hande pamuzukuru ndio Ndine mubvunzo sekuru. Kunene? Zvakaitika gore ripi ava kuti ava vanouya nemushonga wavo painini? Bvunza mai vako ivavo. Aiwa, ndiri kukumbirawo kubvunza ipapa ndinodawo pandoda kuziyisisa kuti izvi ndezvegore ripi ende ndandine makore Inzwa, inzwa, iwe uchapiwa iwe namai vako. Wakapiwa. Saka zvanzi iwewe ndiwo waifana kupiwa. Kwanzi wakatopiwa yakatopa baba. Mautokanganisa nyaya. Aiwa, ndizvo Inini hongu here kwete. Kutaura izvi. Inini ihongu asi sekuru ava. Ihongu papi? Hongu papi? Papi? Taura chokwadi. Regai nditaure. Sekuru ava kana vachi ini ndinotosiriswa kuti iya zvanzi yati one chete. Kana vachinyepa vachisiya zvavanenge vakaita ivo. Isu kana yangu ndaichida kutopi kana tatapedza zvinhu zvedu ndaida kutozvibvunza kuna sekuru kuti inini mushonga wandakabata ndiwo here wakasunga baba nemapirwo andakaita. Makapiwa sekuru vati mirai, sekuru vati makauya makati muda mushonga wokusunga murume, makapiwa mushonga wokusunga murume. Saka muprofita akanobata pagedhi kuti makapiwa mushonga wokubata murume. Saka muri kuti sekuru vari kunyepa papi? Sekuru vanonyepa sekuru, regai ndikukudzei izvozvo. Saka murume Mirai sekuru. Mirai, inini mushonga wandakashandisa kuna baba ava handi sekuru baba. Inini ndakasvikawo pamurapi pandakasvika. Muri kuti mirai, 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 mirai. Asina kutora zvevamwe vasipo. Muri kuti imimi hamuna kuenda kuna hanzvadzi yenyu muchikumbira mushonga? Ndoda kuti idzike ichiuya kwa. Pindurai mubvunzo wangu. Inini sekuru pandakazoenda ndichiti inini baba kuti aiwa mudzimai wangu wakandisunga. Mirai, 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 mamaimi. Hamuna kupindura mubvunzo. Makaenda here kuna hanzvadzi yenyu mukati ndiri kuda mushonga wekusunga murume wori kana kwete? Handina. Maipiwa wei? Inini pandakazoenda kuna sekuru. Hanzi nasekuru maipiwa wei? Muteerera Inoda kupindura zve. Inini mushonga ndakapiwa nasekuru ndicho chifumuro. Inini Vaenda kumwe kwavakanopiwa uyoyo wakazokonzera kunosunga. Havana kuupiwa nasekuru, vakazodzoka votaura kuti uko kwaita nyaya dzakadai vakapiwa chifumuro. Ini ndikanotsvaga murapi. Aiwa, iwe mwana wamai ava. Iwoka usarambira amai vako. Nyarara. Amai va iwe sekuru vati amai vako vakauya vachida mushonga wekusunga baba vako. Urikupindira papi iwe? Aiwa, ndisikunoiziva nyaya iyi yakauya. Wakaenda namai vako, wakaenda namai vako kuna sekuru. Mira, mira, wakaenda namai vako kuna sekuru. Sekuru, iwewe mwanangu nyarara. Inini pandakazoenda ndichida kunoti ndinotsvaga murapi uya wekuti iwewo mushonga wakandipa wakandisunga. Ndopava ndakasvika vakati kwazi munhu uyu wakanofira kujoni ndo vakatonditaurira. Ndikati zvinondoita sei sekuru ava? Ehe. Ndoita sei nhai sekuru? Vakati ah rega ndikupe chifumuro. Ndochandakaenda nacho ini. Baba ndava Saka vakazviziva sei kuti makasunga murume? Ndakazviziva sei? Ah, ah, vakataurwa zvine mukwasha wavo. Aiwa. Eh. Mukwasha wacho pane paari kutaura kuti makabatiwa mukafamba makadai mukapfuura. Eh, makabata magedhi. Kuna sekuru. Ndiro gwara racho sekuru. Ndiro gwara racho ndoda kutaura. Sekuru zvavari kunditaura kuti ini ndakanoti ndipe mushonga wokundisunga. Oh, zvinotaurwa nemurume wenyu right. Eh, zvinotaurwa nemurume ichokwadi. Asiwo eh, izwai se mbuya isekuru. Rega ah ah Eh. baba. Baba mukandidaro zvenyaya iti zvakanaka. Kana Ndajekesa nyaya zvakanaka inini. Eh, asi handisi Kuti sekuru muzoende kuna vakandipa. sekuru. Kungotenda kuti Chitomirai. Kuti muzoende Hausiwe. koti kuti muzoende kuna sekuru muchizopuwa chifumuro. Eh. Ndati mama taura nyaya yenyu ndakakanganisa zvakati saka ndoda mushonga wekusunungura. Ehe. Zvichireva kuti makasenza basa renyu makaziva kuti Eh, asi makasenza handina basa renyu. kunokumbira kuti pasekuru ndinoda mushonga kunosunga Izwa izvi ndopendiri ka. kuramba. Makapuwa- Nhai sekuru, hanzvadzi yenyu yakauya kwamuri kangani? Pamusoro ini pandiri kutanga ndiri kunzwa hangu apa panyaya iyi. Mai ava vari kuti panzi inini ndakaenda kunopiwa mushonga kumwe. Asi sekuru vako vari kuti amai vako vakauya ndakavapa mushonga. Ndozvari kunetsana. Vapiwa mushonga kumwe ka. Waku vanzi vasunga ava handiti pavakasunga ava vakuchida kusunungura ndopavakaenda kuna sekuru sekuru ndopavakapiwa nasekuru chifumuro Tazvinzwa zvese izvozvo. Asi sekuru vari kuti amai vako vakauya kwandiri ndakavapa mushonga wekusunga. kunyepa. Vakazodzoka kechitunda vakavapa chifumuro. Ndo vari kutaura. Manyepera avaita vaya kuti Eh. kwazi we ndakavapa uroyi ndo manyepera avari kunditi ngavataure Ko mushonga makapiwa muchiti mozopa mwana ndiwe. Mushonga wako wawoda kusunga kusunungura murume. ndimo makandipere sekuru Urambazve. Eh, ini zvino ndingavanyepera ndingamunyepera here sekuru kuti ndimo makandipa Nhai nhai ambuya. Asi ndida kumbokubvunzai. Eh. Sekuru ava vakambokutemai nyorera. amene Ah, ah. handina kuona vachitema Ndati sekuru ava vakambokutemai nyorera. aa handina kuona Havana. vachitema Akakutemai nyora ndiani? Eh, handizivi Hamuzivi. Eh, asi ndinongodziparwa ndaparwa zvenyora idzodzo Munoparwa maparwa. Eh, Mungwarire kuti matara ari kupedzisira ikoko. handizvo Ndagara ndakuvimbisa. Ndati Zai musi wamakatanga kuuya uya uya. Eh. Asi ndakati regai timbogadzirisa nyaya idzi. Yeah. Dziri kuitika dzipere ndozosimudza henyu. ndizvozvo tinozvikuza sekuru tinoda kutopona Yawa nekuti pamatotanga kutaura dzasekuru dzasekuru. Eh. Yabva radzoka shoko riya kuti aizve mai ava vanga vaine nyaya yandaenda kuvabvunza kuti nyama dzenyu dzese dzakazara nyora. Nyora idzodzo kana dzichitaurwa dzinonzi ndedzeuroi kwamunofamba ikoko. Ichokwadi sekuru ndizvozvo Kwamunofamba ikoko muri kupanzwa. Eh. Inenge ichinzi ndedzeuroyi. Eh, ndizvo. Handizvo. Eh, ndizvo. Dzichinzi ngadzibviswe dzabviswa Eh. asi dzinoramba dziripo. Eh, zvinoto- Saka ndiri kudzokerazve paya panga pachitaurwa nasekuru kuti aiwa tiri vatatu tinozivana. Ndipo pandadzokera ipapo. Mai venyu ava kubva musi wavakauya ndakavataurira vabvunzeya ndikavati imi matare enyu ndichadzoka ndokuudzai kana hwama dzese dzaita sei kana sekuru vapapi ndichange ndichikutaurirai inini handaivepo kwamainotemwa nyora idzi izvi zvemushonga wekusunga murume wenyu makamusunga nechinangwa pamwe chekumuda handingazvizivi tiri kutaura nyaya dzine ukoshwa muupenyu mangwana mhuri dzirarame zvakanaka nemi wacho munofanira kuparwa nyora dzeuroyi imi makagara ipapa ichokwadi sekuru mhaka dzakazara mwiri wese chipfuwa kumashure kwese kwakazara uko ndaingoringidzai zuva nezuva zvangu ndichitarisa kuti amai avakaremerwa chaizvo ichokwadi mhaka kushanda basa munoshanda imba yacho yese ndeyevaroyi voga voga Ah, sekuru handiti vataura. muri kuzvinzwa pana ndichikuudzai kuti musadaire nyaya dzamusingazivi mai ava muri kunzwa zvandiri kuvataura vachidaira mangwana muzive zvekudaira imi varoyi vanobatwa neni pano kwete nemi uyo haataure uroyi hwese ndini ndinomutaurira paanopotsa pese ndini ndinomutevera nzira dzake saka ipapo pavabereki venyu nyarara zvenyu taurai zvenyu Kwete kuti ndinoda kuramba ndoiziya nyaya iyoyo. ngavataure zvimwe Eh. ndofunga ndambovatsiura ngavataure Eh, hanzi ta iyo nyaya ndoiziya mira ndipindire. Aya, maziso aya Unobata amai akashata ako. munogona kuuya mese munomo muchiwirirana chaizvo kana uyo ari muroyi ndii ndichamuudza kuti iwe uri muroyi ndiri kumbomirira sekuru vachimboropodza zvaari kutaura izvi hazviri kuti ina handina mazwi nemashoko. Ndiri kumirira kutevera zvangu kuti vari kutaura chokwadi here, vari kunyepa here, vari kufamba sei. Ndiri kumutevera mashure mavo, handingoka ndiri kuti wowowo kutaura nekuti matare angu ndeekutsika, ndozoudza munhu zvakatsika anzwisise. Apa ndakupai muenzaniso amai venyu vamwe chete vari pano kuti ava vamwe vari papa, saka mowasimuka here movarova zvamamuita sekuru? Ava mai vamwe vanouya vari apa, vamwe vari papa ava kwete. Makaroyani? Rega ndida kuvapandira matare, ndichavaudza matare ndindaitawo. Asi doro maitobika zvenyu nehanzvadzi? Ini ndairwara. Bika doro rematuzviya. Doro maibika nehanzvadzi muri vatatu? Muri four muchipira, muchiteketera? Vaipira chiko chavaipira? Kupira tsvina dzese. Ndandiri mumashure make achironda nyaya yake achiitaura, ndokuona hangu kuti hehe, ndo murongwa uripo sezvo amai avo ndandakavaona kare, ndichibva ndanoti neipapa panofanira kunge pachisukiwa ipapapa pane nyaya. Ava vakasukiwa vegapa ire imwe dambudziko riri papa haripere. Ndikutaura namai vangu shava kuti hariperi dambudziko, richaramba richivirikidzana mhaka nyama dzavo dzese dzakatemerwa kubva vachiri chana kusvika izvezvi vachikura. Havagumi mun'anga ivava, asi vanoti vanoenda kuchechi. Ava mai ava tsoka dzavo idzi idzi dzakapinda n'anga dzakawanda idzi, vachituta mishonga, vachigadzirwa ivo panyama. Handisanda Hongu kana kuti kwete? Shumba, handisati ndapedza kutaura navo bamai, handisati ndambotanga kutaura. Pamabvunza changamire, pamataura ihongu kana kuti kwete? Zvanzi nachangamire, mun'anga hamubvire netsoka dzenyu idzi. Ndopandiri aaya. Ndichakuudzai kuti maenda kunoitei. Chakada kuziva kuti hongu kana kuti Iwe kwete. murume iwe, shoko rangu ranezuro manheru ndichikwazisana nevasikana ava, handina kutaura here kuti tichapedzerana zuva remangwana? Makataura sekuru. Handina kutaura here kuti remangwana ndo randichapendera, asi tozosimudzira hangu mbaimbai? Makataura sekuru. Ndizvo? Ndizvo chaizvo sekuru. Mhaka handina kumbotaura here musi wamakagara apa ndichitaura nenyaya yemwana uyu, mukadzi wako achiseka, ndikati ende zvakaoma, tichaonana? Ndipo pandakabudisa muromo wekuti ini ndichakuudzai matare emusha wenyu muchinge mapedza nhau dzevana idzi. Ndizvo chaizvo. Ndakazviziva kuti uri kugara nemuroyi mukati memba, muchidya mundiro imwe chete, asi hausi kuzviona, hausi kuzviona kuti vanhu vaviri ava. Mwana iwe hana kukuudza here musi wekutangisisa ndoimba Robert wanga uripo Handiripo. ndichitaura kuti munhu uyu nasekuru ava vanozivana vasati vauya pano? Vakatoti pane secret, wakati nzoke. Handina kuzvitaura? Dzakanzi vabereki vako vane secret nasekuru. Kuna sekuru. Ndakazodzokorora mashoko akataurwa Tiri nachangamire. vatatu kudai, uyu neni neuyo namadhuwe uyu. Handina kukuudza here kuti mai vako nasekuru vane pavanozivana? Pane secret. Ndiro changamire. Handina kutaura? Ndiro tateguru. Saka nhasi usati pane pamwe pekuchenamira sekuru kuti wane zvavakashanda ipapo, ngavachenamirei chaizvo. Handimbokurambidzei, itai zvamunoda, muti sekuru sekuru, handizvo izvozvo, asi pane pamwe pandakabatanidza ini pandanga ndisati ndataura, panda ndakamirira zuva ranhasi. Ndipo ndipo Robert, ndikati kwete, hongu mwana iwe wauya nedambudziko randiri kutaura pano, asi pakati paamai vako nasekuru vane imwe nyaya vanoziva panyaya. Vakabva vatotaura kuti amai vako havangakuregere uchienda kuna sekuru vako, amai vane pfungwa chaidzo chaidzo, asi nekuti pane chinhu chiripo. Ende vauya pano mai ava, ndiri bishi mukutaura kuti ndo zvakasangana nemwana sekuru. Ah, vachiseka, ndiri bishi kutaura vachiseka, ndikatarisana namadhuwe, ndikati wazviona zvandaitsanangura musi uya? Aiwa, ai mhuka hai inobatirwa pachinyiro. Chimira uone kana vanhu vachinge vapedza kuuya, tobva taibatira pachinyiro, nekuti mhaka ndo zvandinoita izvozvo. Handinobvanhiri kutaura chisingazobudi mangwana, ndinotaura paine nguva nemwaka wazvo. Sekuru hongu vane pawakatadza, asi sekuru vane mazokuru ari muimba umu avanozivana nehanzvadzi yavo. Mwana uyu achiri ega uyu, ndiwo ndakataurira, uyu aivepo, uyu aivepo, vaive vapupuri muno mumatare. Nanhasi chivhitivhiti handisi chiripo, Robert? Chiripo. Chinotaura zvemashoko andiri kudini? Amuri kutaura. Andiri kutaura kuti sekuru naamai vako mwana vane pavanodini? Pavanosangana. Pavanosangana, ndipo pandiri kureva, ndo pavanosangana ipapa pakumuka usiku, ipapa vanosangana, ipapa vanosangana pakumuka usiku apa. Vanosangana ipapo vachifamba wese vachiinda, mumwe ananga akadai, mumwe ananga akadai. Imi vangani vakakubatai huroyi pasina hanzvadzi yenyu? Ngatimboiiseya. Vangani vakakubatai huroyi vachitaura nyaya dzeuroyi muupenyu hwenyu? Vangani? Ah, vakawanda vachingoti makasotemerwa nyora. Eh, gai ndiri mwena Makatemerwa nyora. Vasikana vaya vachiri muno, vasikana vaya vachiri muno, vachiri muno here vasikana vaya? Mangwana vadzidze, ukabatiwa muroyi mumwe chete mumusha unotibvunza changamiri, ndivo vega here ava wamabata? Ndivo vega here vakachanja? Ndivo vega here vari kutiitira izvi, kana kuti zvimwe vari kuita zvekushandiswa? Kana kuti nekuti ini ndinogona kupatsanura huroyi kai pana sekuru wenyu handina kumbohwanda kuti vakapiwa nemunhu kana kuti vakazodini. Ndakanyatsovaudza kuti huroyi hwavo ndihwo maoko ava havabvunzeya. Muri kupanzwa? Vanoita futi zvinoita sekuru wenyu nemanjava, vachinobata mishonga yavo vachipinza musha, vachinobata mishonga yavo vachipinza musha uko vakatemerwa shavi rekuroya kubva vachiri mwana mudiki. Uko vachienda uko vachipfeka magemenzi. Nyora idzi hadzina kutanga kuzivikana nhasi, idzi dzine makore nemakore, asi handisi kuti imhaka handi mai mai kana ivo sekuru venyu havafi vakatadza kuita ukama. Ukama hwagara huripo, asi ngatitaurei chokwadi. Tataura chokwadi toona kuti mhuri dzinopona sei, ivo vanorarama sei. Mhaka nekuti tikavasiya vakadai so vari kuramba vachienderera mberi. Chokwadi. Ende zvakudawo kwavari kuti vada kupona kana kuti kwete. Sekuru vaenda vakanotora zvinhu zvavo vakati ini changamire ndavazosarenda. Ava amai vechiprofita havapo, takati ngatisiyanei. Amai venyu kana vachidawo Chiprofita ndiani? Amai veu Ava manje ava chavo kutemerwa nyora dzavo idzodzi dzekumuka usiku idzi nekupembera vachinobata mishonga yavasingazivi kuti mangwana inozopanduka yamukati memusha. Ah, kana utsinye chaiwo pakati pemwoyo wavo wanawo amai ava, kuri kunzi kuisa mwoyo wavo apa kuugadzika wakasviba kuti ndo. Utsinye, utsinye chete. Vakazvifunga zvavanenge vafunga inguva iyoyo, vanenge vatozvifunga. Vakazvonda munhu panguva iyoyo, vanenge vamuzvonda. Handizivi kuti mwoyo wemhuri iyi vakanyatsobva kupi. Unozvonda vanhu. Baba venyu vari kupi? Vanga vachitaura kuti hanzi Vakashaya. kudyisa, kudyisa kwakuchitaurwa sandi kudyisa kuti murume asaende kune mumwe mukadzi, sandi kudyisa kuti murume asaende kumwe mukadzi, ndokwaakasungirwa inenge kuti asapembera achienda akafamba uko. Hazvi manje vakabva wazvishaisha, bva wasungwa naivo mumba macho menyu kugadzira ko vakazi kusara musina kana chinhu, naivo wacho vanga wapa nzara. Ndozvinoita vanhu vanofambira kwavasina kuswera. Ichokwadi here makazvisungawo? Handi varipo kana vaibata midzi yacho ndakavaperekedza. Unobata zvinhu zvisina kunaka. Handiti ka? Mhm. Vakati baba haakani. Right, sekuru mapedza. Vazukuru venyu vari munomu, handiti? Mumwe uyo ari kujoni ndowamati makati asadzoke, anonzi anu? Ari kujoni wandakati asadzoke ndi Takavarasha. Takavarasha. Mumwe ndowamakati aite sei? Asi mumwe chete here ari joni? Ah, ndiwo mumwe chete, ndiwo ndakangorevererawo. Kuti asadzoke kumusha, asachengete vabereki. Abereki asisina, vakashaika. Oh. Ko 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 imi ndimi sekuru chete masara, ko kuti angodzoka achengete imimi? Aindishungurudza. Oh, aiti chi? Aifamba, asi aifamba achikubatai? Eh. Mukati arega ndipedze newe. Ndikati haa. Fuck. Oh. Sekuru chavo. Kwavo makaita marumbe vese ava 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 havasi kukushungurudzai? Vapi? Avo makaita marumbe vese havasi kukushungurudzai? Ah, vana Innocent, aiwa, ndamboti Innocent ndamboti. Watabva kutaura kauti wamakaita marumbe imba yese. Ndo wandiri kureva, kuna Tava. Wavakushungurudzei ava? Na Ruby na Uyu uyu watinoti Tava, chero pafugo mai vake chaipo haana kubuya. Eka kwanda akanzi haasi fanira kuuya. Parufugwa mai vake chaipo Eh. haana kukwanisa kuuya nanhasi, ndofunga azivi guva ramai vake. Sekuru vati ndakamuti haatsike ku Muri kuzvinzwa zviri kutaurika? Mm. Saka uko makaita vana chete, uko ndo vamakaita kuti vaite marumbe vese iva? Hazvanzi yangu ine 20 years yandotevera Makore 20. isati yadzoka. Kubva pakafawo mai eh. akabva angoenda akaenda. Ari Joni. Ari kuJoni. Sekuru, hanzvadzi yeuyo makamuitawo chii? Hanzvadzi yeuyo hapana chandakamuita. Hanzvadzi yeuyu kubva pakafa mai hmm. akauya akabata mavoko ndobva angodzokera. Uyo akawanikwa hmm. nemunhu waHarare ndiye anaye kuJoni ndiye anomurambidza kuuya kumusha. Mamunini chekuita. Kuzvi ndimwa wotoziva kuti motaura mose pamawhatsapp ina nditauri naye. Eh. Alright. Eh. Asi kopa munyama nyama hamuna kumupa zve. Ah mugomusiya iye zvaita sei? Iye unoti kwai ndakapiwa mushonga nasekuru eh. ndakauya ndichibata mavoko pakafa mai. Eh. Akuenda zvikanzi muzukuru omushonga welaki. Pamunenge makaforera basa audio yake irimo yadondishumira. Zvikanzi paunenge wakaforera basa ndiwe unotanga kutogwa. Eh. Asi hanzi chaindinetsa ndechekuti takafora takawanda mapurisa aiuya kusunga ini. tikadero futi mapurisa uya kusunga hanzi kusvikira mushonga uya ndaurasa ndarasa mushonga uya hanzi musi wandakaurasa ndakaita dzungu rimwe handizivi kuti ndakanomukirepi sekuru mushonga wamapa kamuzukuru ndiwe audio yake irimo mushonga wandakanga ini mushonga wandakanga ndakapa muzukuru hmm. yaipenyuka mupeta igumarara renhanzva hmm. ndorandakanga ndakamupa eh. Eh, remapurisa ndorandakanga ndakamupa ini kuti asungwe hayi ndaitivo mapurisa asadii asi iye kaari kuti ndaitosungwa eh. panapa tinenge tasangana n'anga dzese uri kunditaura iwewe kuti gomarara renhanzva rinotsvedza uri benzi remunhu uya pano uya kuno endera kuno tidi zvekutaura zviri kureba shamwari hmm. utsvedzi wekoko oh. Nanzva. Imbonanzva. Ndiwo mufananidzo wandakukupa imbonanzva tione. Hauurayi bananzva iwe. Uri kuita sei mukano? Uka uka uri kuita sei? Unonamira. Unonamira, wokutsvedza. Eh. Kunge derere. Eh. Right. Wakona. Iyi ndomushonga wawataura uri pano. Eh. Handizvo? Eh. Unozoita sei mushonga uyu kupa munhu kuti ndeweraki kana kuti ndewekushamba iwo uchitsvedza mhaka upenyu hwake hwese nechaabata chese chinochingodini inini handitoupi munhu kuti shamba handitoupi munhu kuti ita zvakati ndinomupa nhamo nematambudziko pamwe matare edzimhutsva pamwe chinyi chinyi zvimwe nemusana Kuti unozviziva iwe. kuti zvitsvedzwe. Waakupa muzukuru mushonga wakadai kuti ndewerake iwe ka. Taurai. Tava mupacho. Pindurai ipapo. Ah, ndazviwana sekuru. Ah, Taura chokwadi. ah, taurai chokwadi kwete Chokwadi ba- chaicho. mati muzukuru makamupa mushonga weraki sekuru vakati Mushonga kunyepa wasikana, saka wanga uri mushonga wechii pamakapa muzukuru kana muchida kana makamunyepera semanyepera makaita uyo wokurambwa Basi, zvapera. taurai ipa Ndaimunyepera. Eh. Ndainyepa mbu sekuru. Zvapera izvi. Eh. Muenzaniso wemushonga wataura ndakupa. Ukataura futi umwe ndikukupa umwe. Eh, motonyepera isusu tingazive kuti mishonga inoshanda chitoziva guchu chete Akunyatsonanzvira anotoziva kuti mumwe wacho unoshanda chii. pamwe totachinyeperwa kuti guchu racho Uripo here mufufu? Wakazara panze apo unoshaikwa ni. Sekuru hazvinakidzi. Saka mese kana makapiwa mishonga nasekuru Mushonga venyu wakadaro. Mushonga wokuti uyu mushonga ukapa iwewe chai ndikakupa kuti geza nhasi apa. Zvese zvauchabata mukati memaoko zvese zvatopera. Zvatopera zvavharika ipapa hapana chichaenda mberi apa. Woti hanzi ndakapa munhu mushonga werari. Eh, acho hanzi ndaisungwa ndini pavanhu vose hanzi ndikapedzisira audio yadoisa nhasi Hazve audio ya akati zvino ndaisungwa zvakutaura. ndini ndikapedzisira ndaurasa musi wandakaurasa hanzi ndakazongomuka ndakombewa nevanhu handizivi kuti chii chakaitika. Ende waive vega here? Handiti anga achireverera neimwe yacho kuti zvisangane zviite zvakanaka. Eh. Wobva apa kamuzukuru. Eh. Muzukuru oo kumabasa. Nemi wacho maamuri murimo wasikana. Munhu akadai so angakupe mishonga yakakuvengai badzi anosekerera muroyi manje anogwezino iri. Ndosaka vachitaura kuti zino Anenge achikuda chiya chaicho. Wa munoona akati kwindi uya achikutsamwira achikuvenga uya. Aiwa asi. Uyu wepedyo waunodya naye mundiro achikusekera ndiye anogona kutokutambidza mushonga ukato. Vamwe vacho makatiita zvekutopiwa nemaoko vachikutonziwo. Enda unogeza. Oh, enda unogeza. Oh, ishamba. Oh, ita ndewe. Motanga kuteera mobva maita futi kwasina sekuru sekuru ndakuteera. Ndadzokazve. Eh. Sekuru ndakutevera. Ndakutevera. Iyo nyaya yekutevera kuvasikana vese havana vana mai here vanokuudzana nasekuru nyaya dzekutevera idzi. Ini ndakanga ndovaudza nekuti mai vangu vakanga vashaya Kwa madikunda kuna mai iva. Kwa. Plus vanenge Ah, ah, wakadii kuenda kune ava? Ava vanogara kure kwaMutare. Ah. Ava ndo vandaigara navo mudhuze chero kwandakaroorwa kudhuze. Mama matonoudza baba. Baba. Aiwa kuti haa ndiri kutevera sekuru. Ai. Uyu akanga akaudza. Ava havana kumbobvira vandirapa jekwa. Asi vakakupa mushonga? Ai, havana kumbobvira vandirapa jekwa. Asi vakakupa mushonga? Eh, asi havana Wanga uri Wei. Izvo vanenge vachingotizve kana tikava sekuti pane pamwe pandakanesana nemurume wangu chidoita senge tarambana vakanditi geza mushonga wekuti murume wako akude. Makadiwe. Aiwa tinongoona kuti zviro hapana kana change tete tichingonetsa three days zvadzo. Ai, vatomuudza kuti wakanga uri kutoti vazvitoita wese. Vaikuita hatiti vataura vega. Vataura vega kai, hatingabe tichidzokorora iyoyo. Kupai mishonga yakadaro. Kuenda kumuroyi wenyu kuzokumbira kunoroyiwa. Muhamati kuna sekuru aiwa wakomana sekuruka murume wangu anditengera imba. Ah, kana ndaane chiguruguru sekuru chekufambisa nacho sekuru muzukuru wobva sekuru but mhepo dzakaipa dzinozokubata chirega ndikupe mushonga izvo vari kuenda kunouraya chii Nhai sekuru tambobvunza. Eh, vazukuru venyu ava. Zvakatoitika nokuti pose pane chose chandaita kana ndiri seni ndaivaudza sekuru ndatenga mota. Eh. Sekuru ndatenga imwe mota yechituru. Eh. Sekuru ndatenga futi imwe. Eh. Mota dzangu dziri kuchovha murodhi. Eh. Asi maitikiro azvakangoita dzadoroverana dzoga murodhi. Kuita Ah. accident dzoga pachadzo. Handiti asi Asi nhai ava sekuru, ndiye munhu wandaiudza. ava vazukuru venyu ava vanga vasina kubatana pakutsvaga dambudziko rekuti vaitosvika pakutosema uyo akagara apa. Vakamuva akaenda uko vamukanda uko. Aiwa. Mira iwe mira. Eh. Eh, eh, eh. Alright. Mwana wedu akauya kunoku asikana. Mabatiro amaimiita machii akatitaurira. Matauriro akandiita ndo akaita kuti mwoyo wangu urwadze. Ndimuudze kuti chirega ndikutsvagire munhu ada kukubatsira. Munin'ina wenyu ada kuzviuraya. Eh, ina- Mira ndikuudze. mazuva Ndakaudza kuti ndakukupa zvinhu two. Zviuraye kana kuti ndokubatsira. Mubvunze ereka ndaita zvekunyora. Ndakaudza kana wafunga pfungwa yekukuuraya usataure neni. Yekuzviuraya usataure neni. Asi kana wafunga pfungwa yekuti ndikubatsire ndinetse ndikubatsira. Nekuti akanga asisina kana munhu one waaiti akaudza dambudziko rake aimugamuchira. Urikuzvinzwa? Ndosaka ndiri kubvunza kuna sekuru kuti sekuru pane here zvamakanga makaita zvekuti mwana uyu abva asemwa nemhuri yese? Hai, hapana pandabva zvandandakaisa paari. Iyo mishonga iyo inde kwairi ivi inoshanda yega izvozvo. Inoshanda yega izvozvo. Unoshaya kana anokuchengeta kana anokutarira kana anokudii. Mai murambireiwo musikana unai. Uyu munin'ina wenyu. Mukandidzana kudai mwana mudiki kudai. Ini pane pandakamuti paakanyora form 4 akati sisi ndafoila ndikamuti uya kuno plus aita zvemasports ndikati kuno kune Waita maclub zvemujaho. ekuti unogona kundosimuka nekuda kwemasports asi akandiudza akati sisi handingakwanisi kugara nemi nekuti ndinorwara marwariro andinoita hamungagoni kuzomanzwisisa anozviziva kana ini chero pandaitaura naye nyaya yekutanga uchauya rini kuno asi si mazuva ano ndichiri kurwara kana ndikange ndaita zvakanaka ndinouya Ko Ndida kuti kumbotiwo uya uya tifambe. kana aizouya ndopandaizoona Aiwa dambudziko ka. rake ndakanga Mira ndisati mira ndamboriona inini paakandidza ndine dambudziko ndakati uya tifambe. kana paakaenda kumberengwa kwatete vake mamwedzi yapfuura achiti ndiri kurwara ndiri kurapiwa ndikati kana zvikaramba upfuurewo nekuno ndimboona ndone pamainini ndipupurirewo ipapo uyai donditi asisi zvandinonzwa hazvisi Anozwa dambudziko rake rine 16 years makore 15 richimunetsa. Ini ndakatanga kutaura naye muna kupera kwegore rapera muna Mbudzi November. Nhasi tiri muna March pane mwedzi mingani? December, January, February, March 4. Asi ane 16 years. Mwana wenyu munin'ina wenyu achirwara. Hapana kana one akasumudza musoro. Alright, tomboivhara tichiti mishonga nezvamanga makaitwa nevabereki venyu kuti musabatane kuti mubatsirike. Asi zvigare makazviziva kuti kana mumwe aende dambudziko bata naye. Nekuti mangwana dai akava ari ega akacheneswa zvaienda pana uyu zvikuenda pana uyu mugozofamba muchimubata muchiti akatibatira mushonga iye akangozvichengetedza kuti zvibve chi pandiri. Apa totora nevi nevamwe vari panze vanoti sisi vangu kana ndikaudza kana nhingi ndikataudza kana ndikadzudza hadzidi kubatana nini. Ndizvo zvamaiitawo pamwana uyu. Mamusakada kubatana naye padambudziko rake. Ndopaakazoti mukoma Robert ini nditoriwo mutorwa kudzinza rekwenyu. Ndatambura ndibatsireiwo nekuti hama dzangu dzakundikandidzana. Ndosaka nhasi tigere chi zvese zvamuri kunzwa izvi kuda kwemunin'ina wenyu. Nditorowo nemubvunzo. Mubvunzo wandiinawo ndewekuti Imimi vasikana vahombe vese ava pamakaona sekuru ava vachitora mwana ane makore masere ekuberekwa achinogara kuripira roora yababa vake imi mai makatiiwo nazvo? Ah, isu mwana achiuya taingofunga kuti mwana asi zvakangoita kuti unogona kumbonzi ndogona kungotora mwana wemunin'ina wangu kuti ngauye agare neni hatina kuziva kuti kune matare akadai ndofunga idzi nyaya dzinozikamwa nevakuru hatina kunge taziva kuti mwana uyu ari kudii Aendeswa Aendeswa ku- Eh, eh, taingoti mwana anziona sekuru ngauye Masingazoti atoroorwa. Eh, takanga Alright. tisingazivi Isu Taingoti- kuzvizwa zvese eh. kuti mwana Asika. atorwa. Eh, kuti ko zvino mhinga ari kudzidza ari Ari kuenda kwasekuru kunogara taizviziva takanga Munoziva tisingazivi here kuti nhasi ndo zvabereka matambudziko akadai pamwana? Sekuru venyu ndakavabvunza vakati ndakamutorera chinangwa chekumushandisa kuti aite mukadzi wangu. Vakanga varamba musikana mukuru vakati aiwa mudiki iyeyu ndotoenda naye ndowandinoda mhandara chaiyo. Mhandara. Vakamutora vakaenda naye kusvika mwana akusangana nematambudziko akadai vachimushandisa. Ndikabvunzawo amai vacho ava ndopandaitaura paya kuti vaingosekerera sekerera zvisinganzwisisiki. Ndava nekuti pamwe shavi ravo ranga rakavabata richinyatsotaura kuti zvinhu zvoda kuitika izvi zvakanaka nekuti shavi rinopindirana kusvika zvanyatsoita Ah, zvakanaka raive naka kusvika ivo vakasara vakadya sadza mumba vachiguta vachibikira nejaha ravo mwana ane makore matana Masere. masere ekuberekwa kacheche kakadai kari kumba kwevamwe zvireva kuti mwana uyu haana kuwana mukana wekuchengetwa naamai nababa zvizere nekupiwa rudo naamai nababa zvizere mwana akararama mukumbunyikidzwa pamusoro pezvozombunyikidzwa nekusangana nechivanhu chimwe chaasati aziva muupenyu hwake kurevererwa nekunzi ngaakure sekuru vachiita kuti ngaakure ari kwedu kuitira kuti azoziva chikaranga chatinoita mumusha medu zvakanaka-naka chikaranga chacho ndoka ichi chairehwaka ichi chaakuzonge chaakubuda nhasi ichi kuti ngaauye akurire kumusha uku chikaranga anga achizochiziva kuti tinobata takadai mumusha tinoita takadai urombwa hwedu tinobata takadai so munoti ipapapa dai pasina kana rubatsiro kana pasina midzimu yekwake yakamuti apepuke aizvifarira ari mumusha mupi kusvikira uyu achange amuroyi mukuru dai anga atongova muroyi mukuru kuzosvika mazera enyu ari mumusha imomo aizonge aitova muroyi muhombe sekuru vakamufundisa vakumufundisa zvese vakumujaidza zvese kusvika akutokuroyai nemi wacho munozviziva asi pamwe midzimu yake yakamunyumwira kuti aa chirega utsvage mubatsiri iwe nekuti kudzinza redu izvi hakwete kusvika auya mwana semauriro akaita kuri kuunganidzwazve nemwana iyeye nematambudziko iwaya nekuti ndakanga ndaona kuti matambudziko haasi kubata mwana mumwe chete ari kubata vanhu vakawanda nezvikonzero zvevabereki venyu vasikana icho ndo chokwadi chasingafi chakaputsa ukama Ukama. vabereki venyu vane utsinye utsinye hwavo hawahubudise pachena asi hunobuda hawo pachena sezviva zvatakaita zuva ranhasi izvi mangwana hazvibare chinhu chakanaka imimi kugarika kwenyu zvakanaka ini neni ndinofara kuuyawo mangwana muchiti dzimba dzakanaka mabasa ari kufamba neni ndinodini Ndinofara. ivo vabereki venyu chaivo chaivo dai vaiziva kuti mwana rombe nemwana asingagadzikani newe hauna zororo asi unotoona kuti munhu anenge akagarwa neshavi rake anenge achiti ndizvo chaizvo chaizvo ngazviende mberi wakanganwa kuti mangwana uchada kuchengetwa mangwana uchada kufamba wakashama uchada anokufukidzira mangwana uchafamba wakushaya kana anokucherera mvura uchada anokugadzikira gati remvura apa uchimwa unogadzikirwa nani Hapana sekuru. mangwana uchati ndoda kudya handina goho handichagoni kurima imi makasungirwa upenyu unochiwanepi goho rekunovapa kuti vadye Hapana changamire. ndosaka tichitaura kuti varume havafungi ndisunungure wandisunungura ukati ndoda chakati ndokupa zvino kana iwe uchiti hausi kuda kundisunungura uri kuchema nhamo kwandiri ndakupa padiki diki pandawana kuti chibata godo wakusunga zvinhu saka ndoendepi muroyi ukamupa mwana chaiye ukamuti idya mangwana anoda mumwe haaguti haagutsikana Ndiro akuru ebasa. haaguti O oh, chimwana ichi pamwe ungandisiya idya hako mangwana anoti ah, mwana uya wakandipa uya ndanda kufunga ndakuda mumwe. Saka hamuzorori. Kuzorora kukakavadzana kwatiri kuita kusvika tavaka chinhu chedu chakanaka. Eh. Kuti todii kuti mhuri ive ichipona nenzira yepasi chigare. Ndizvo. Handizvo. Ende vasipo pari nhasi havarambidzwi kuuya mukova vakashama wekuuya kumatare. Kusvika taona kuti vese vaiita izvozvo mushandi vana. Ende kusvika vakumurwa mabasa ani vararamewo zvakanaka. Munoziva ndakapinda misha yakawanda ine vanhu vanoroya ivava vakatemerwa vasina vakabata vega asi zvine maenzaniso ekuti mhuri dziwirirane dziyanane handizvo zvakanaka baba ndibaba mai ndimai sekuru ndisekuru asi tinozoyanana mumashure mekunge taona kuti aa matisunungura haikwana tadzokera kumwedzi mishanu gumi hakuna chabuda upfumi pachayo hwakutonetsa aiwa zvinoreva kuti hamuna kupedza zvose pane zvamakasiya handizvo ngazvingopera zvose zvapera toti manake sekuru kana vachiti shiri dzavo dzakafa ini zvokuita neshiri dzavo ndozviziva ende zvekuita navo ndozviziva sekuru vari mumaoko mavo maka munhu akafamba so sekunge sowa nepasi kana semuramba unotsvedza tsvedza kudai une mabatirwo aunoita muramba hamusati maona vanoridza imi mm. vane mabatiro avanoita chinyi mm. muramba riri gwara badzi ratakaunganira kuti mhuri dzipone mm. handizvo naivowo ndinovashuvira kuti upenyu hwakanaka ndirugare asi ndati Apa pasina kubuda pachena peshiri dziri kungonzi dzakafa dzazofana imwe yacho ndasvika yafa kumba. Hazvina mhaka izvozvo sekuru mazvinzwa. Hazvina mhaka indonzi rodhirika hazvina mhaka. Handizvo. Izvozvo hazvina mhaka. Chero mukasiya pamwe chero ndati hazvina chinyi. Mhaka. Inini ndinotamba nemi ava vasiri vanoziva matambiro enyu munoziva kuti varoyi vanozivana. Mm. Handizvo. Varoyi vanozivana mm. kuti vanofamba sei. Vanoenda nepapi. Mukunyatsovabata sekuru. Ndandiri kuti sekuru vari kunyatsovabata here? Shoko haribvikwe. Vanozivana varoyi. Mm. Ndaa nekuti zvekuti shiri dzazofa imwe yacho pamandituma kunotora zvinhu ndasvika yakafa. Aiwa hazvina mhaka kwamuri ndoti hazvina chinyi. Iya nyaya yedu tiri vangani? Tiri vaviri. Hainei nevana ava. Mm. Iya nyaya yedu tiri vaviri. tongoratidzana tiri vaviri kuti shiri yakafa ikataina kana kuti mumwe anogona kutera shiri imwe shiri yacho tione kuti mumwe anogona kutera shiri yacho iyoyo mm. tione kuti ishiri here yanga yakafa kana kuti haisi mm. badzi hapana chinombonetsa payo sekuru payo sekuyambira kwandakangoita pakutanga yaive yambiro yekuti muise mupfungwa dzenyu idzi mudzidze muise mupfungwa dzenyu kuti ndikurevei mm. Ukakwira duta vanhu rakanzi uchamama unodzikira panonzi pamuchachema. Ndiro vakuru pasi. Ungakwira duta vanhu rakanzi uchamama kudai unodzikira pamuchachema. Ndopaunodzikira. Handizvo. Shiri kumba uko kana isina kufa kana muchiri kuenderera mberi nekunoita ini ndinoziva zvandiri kuita nekuti tiri vaviri panyaya dzandisi kubatanidza vese ava ndedzedu tiri vangani tiri vaviri izvozvo ndo zvandinoita asi muchadzikira pamuchachi pamuchachi munhu wese anokwira muta vanhu iroro anodzikira ipapo nekuti hapana nda kuzodzikira apa ndadzika mupango pakwana a ah, wadzika sei hapana kuti vanhu rinoramba richifamba Bhazi rinoramba richifamba. Kana vangosvika pamucheche mabhazi robva rati ramira. Asi chandoziva chakanaka chekuti varoyi havadi kufa. Amen. Havadi. Aiwa bvunzai kusikirira kwenyu kwakanaka chaizvo. Ini achibvunzawo ndachikumbira kubvunza sekuru kuti iye vanongoramba vachindinyora nyora kumusana kuku ndiyani nemunhu Bvunzanai ka pachinyi. Kuti kutaura zviri kure. Eh. Bvunzanai pachinyi. Pamwe pamaitobika honda ipai maitovabvunza ipo pai. Venyu mese makaungana kudaro muri vana kudaro pasina kana mhuri handiti maiziva zvamaita. Bvunzanai pachinyi. Sekuru ndomaindicheka cheka musana muchinditemera nyora dzenyu. Ah, zvenyora wandakangowana unadzo handizivi unongatotiudza. Ndomukuru Makadziziva sei kuti anadzo? Eh, makadziziva sei saka ndimi mainditemera. Ndati vakadziziva sei kuti vana hanzvadzi yako ine nyora nekuti yakapfeka kai hanzvadzi yako iyi. Haina kushama. Zvasiyana neni ndini ndine maziso ekutarisa mukati menhu. Ndo mabvunza iye handi vanditi ko sekuru. Eh. Ndikati ini handizizivi. Asi iwe wanga usingazvizivi kuti hanzvadzi yako inoroya. Eh. Hanzi ndiwe mukuru ndakaona. Ndazviziva kuti hanzvadzi inoroya. Ndazviziva. Saka waiti inoroya nei iwewe? Vairoya vese kasi. Kuroya kwavo inini maroyero avaita ava avakangobakwa vari mwana mudiki ndisati ndakura. Makazobudziwa nani? Hanti aifamba here? Nesisi. Pane pandakambonzi mbuya munoroya. Imwizve nevana ava vachiti kwamutaro kwati hanti takambofamba ndada mwana mupasheni. Mukafamba mukauti ndiri kuroya. Manga musipo here imi? Amirai sisi manga musipo. Sekuru, hamuna kufamba navo. Takafamba navo. Vakasonzi chii? Kuenda kwaZindi uko. KwaZindi makasonzi chii? Vakasonzi chii? Vakangana. Kanzi mai ava vane nyora dzavanadzo dzokuroya. Hazvina kuitika here kwaZindi? Inini kuZindi takafamba zvishuwa sinayo. Mirai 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 mirai. Makaenda kwaZindi here baba? Vakasonzi chii vadzimai? Wakataurwa nzi vane nyora sinyora ndedzeusiku. Saka varume vaviri ava mirai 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 musamhanyire kupindura mubvunzo wangu nokuti hamuuzive. Hamuuzive musamhanyire kuda kuti varume vaviri ava vataura kuti maenda kwaZindi makasikobatwa kunzi mune nyora dzekuroya. Kunyepa here kana kuti kuchokwadi? Ipa asi ini kugara kwese. Ah. Aiwa. Amai. Ipapo handina kupahwisisa asi Ah. pataifamba wenini hanzi. Oh, oh. Mai mune Kwazindi nyora mirai kwazindi hamuna kuzvinzwa kuti ndo zvakabatwa. Eh. Saka kwakabatwa kunzi chii kwazindi? Ah, kwazindi taingofambira izvi zvisvo. Kwakabatwa kunzi chii kwazindi kwamakaenda? Ipapo regai ndimbo. Mirai, mirai, ai isusu hatisi izvozvo baba. Makumbaka vanenge vakuzoti ndii makazvitaura. Sirai kwatiri isusu. Kwazindi chakabatwa chii? Inini chai chai pandakuudzai kuti vangani vakubatai kuuya sekwandiri kutaura mati ndiri vechingani. Ah, makawanda sekuru chimbadzo nenyora unenyora. Saka hapana chamucharamba kana kuzoti muzoti kwanhingi handina kubatiwa kwanhingi ndakabatwa asi zvinhu zvatiri kutaura munazvo Kuti mubatsirike kwete kuti hanzi tibatsirike isu. Ndizvozvo. Saka inditi munofanira kupikisana Aiwa. Eh. Ava ndikati ah, saka sekuru ndomainditemera here nyora dzacho todzidai. Sekuru vakati handisirini nekuti wakatozvarwa uinadzo nekuti uroyi wedzinza. Hamuna kupanzwa? Ini handina kuzviziva. Makazobatana pamberi apo varoyi vega vega. Hamuna kupanzwisisa? Sekuru taurai hanzvadzi. Muri kuona mbuya imimi munenge maitirwa zvemushonga chaizvo chaizvo muona zvakaita matama enyaya muri kuona izvozvi zvega zvinoratidza kuti musha wakaberekwa mwana uyu ndo unoratidzwa idzi nyora dziri mumatama menyu idzi ndo dzinoratidza kuti ya musha chaiwo chaiwo wamakaberekwa waitwa chiwanhu chakasimba chemidzi. Chokwadi. Mwana wega wega mumba menyu hapana anenge asina idzi. Mukuzataura hanzvadzi yenyu. Iri kuti chii? Chero sisi vari koko kwamutare avanotevera vanadzidza idzodzi dzedu. Ndipo ndakutaurira Eh. mukuzvarwa kwenyu imi makatemerwa nyora muchiri chana. Ndiko kukura zvakadaro nekuti mumusha menyu umu maitambwa idzodzi idzi. Hakuna akakwanisa kuti ah ko kuti chichechuke mwana apindwa nei. Ah, ah. Vakaramba vachiti ndiro ndiro ngatiendei mberi ndozvemutemo wemusha muno munhu anodya sadza akamira. Ende hanzvadzi yenyu iri kubvumirana zviri kuti heme. Imimi makura makakura muine chivindi chipi? Ichocho. Ndiko kutekaira muchitekaira muchitekaira basa richifamba. Mozoti dzenyu dzakufungawo mukati aiwa manaka izvi. Ndipeiwo pano, ndipeiwo pano, ndipeiwo pano. Muchiwedzera. Kwakunotusira pamusoro pe Peizvo. Pakana nhasi ndosaka muchiona kuti pese pamatsikira nyaya iyoyo inotaurika. Ini ndazoitaura nhasi musi wekupedzisira. Handina kunge ndakaitaura pese apa. Ndazoitaura zuva ranhasi kuti nemi ambuya muchibatsirwa pamwe chete nevana venyu ava. Ibva isusu nyora tinoita dzekuisa mishonga unopinda umu muropa umu. Ngadzipinde sekuru. Asi dzinopinda kana muchibvuma imi. Asi kana muchiramba zvamuri kuita izvi munenge muchitipedzera nguva. Andifuna Ne, moita kunge zvinonzi sekuru ndo vatanga kukubatai nhasi kuti munoroya. Ndotaura wani. Ah. Eh, ndinenge ndiri kutaura wani. Kuti kana takatemerwa zvishuwa takatemerwa tichiri vadiki unenge usingazivi. Aiwa kuti zvekutemerwa zvekubatwa. Takatemerwa. Ah. Inini ndave chingani kukubatai. Eh. Ndemba ndakubvunzai vana venyu vakatadza. Ndikati ndave chingani ini mukati aiwa mawanda. Ndikati mune muchikudzunyi zikanzi mune muchinzi ndiri muroyi. Handi ndakatemerwa nyora dzeuroyi ndizvo. Zvireva kuti nyora dzenyu dzaane makore mungori nadzo. Handizvo. Dzichiita basa muinani. Muinadzo. Shavi renyu rikakubatira rinotadza nei kuroya vana vese? Kana rabuda rinoroya. Rinotadza nei? Mazodzoka machigara masikati kudai ndipo pamune makuona kuti mwana asi usiku kana rakubatira rinoita. Rinotadza nei kuti basa. Zvinoita basa. Iro riro basa racho. Ndiro. Reutsinye. And chero nemoyo wenyu chaiwo chaiwo. Ah, mapadzokorora ipapo. Ah, moyo chaiwo. Hapadzoka kechipiri Wakati kuti ndidai padzokorora. kushinga kuita wemunhu wemurume kuita wedombo chairo kuti ukasimudza dombo unogomera naro ngozha budisa mweya nekumashure. Wakasimudza dombo. Ndo zvavari ivava nehanzvadzi yavo vari vaviri. Iyo hanzvadzi yacho kunyepera kuseka seka kudai. Yakasimba moyo iyoyo. Ah, kana ichizoita zvese izvi Aiwa, zvingaitwe nemunhu asina yakasimba. ane moyo wakareruka. Izvi zvinhu zvese zvatiri kutaura munhu hazviitwi nemunhu ane Ah, tsitsi. hazviitwi. Kana anopota achiregerera. Eh. Ayo, munhu anoregerera ka vanoti akati bati uregerera. Eh. Kati anokuti ayo yega munzwiro utsitsi. Eh. Zvino Voti dzinza rese. go go mapedza vana vese. Imi nehanzvadzi dzenyu ndichadzida hangu pano dzasara dzachidzi dombodziona kuti dzasara pacho. Ivo muprofita vari Pane kupi? vamwe here ipapa? Muprofita vari kupi? Vari kwaHondi. Vari kwaHondi. Pano vachadaira. Hapana. Yatanga kanyaya. Aiwa, tinodaira sekuru. Eh? Munodaira? Saka muchaita sei naamai venyu? Vari kwaHonde. Ah, vamwe. Kana vane zvavanoita pamusoro pedu sezvinhu zvaitwa nasekuru. Munotizivisa kuti Munotizivisa. vakadai. Tikakuzivisai mubva maita sei? Tovabvunza kuti munozviita. Ai musavabvunze imimi tinomira tovabvunze isi imimi munotora ngozi regai isusu zvedu vapfuuri imimi nyararai. Imi munofarisa imi. Eh. Regerai nyaya iyi ndiitonge ndega yaamai venyu. Chero mukauya naamai venyu muprofita handikutenderei kudaira zvinhu zvizhinji. Uku ndakutenderai kudaira nekuti kwaita vaita sekuru havayamwisi. Zviri nani. Munoda kuvabvunza kuti maitiitirei muzodai kudii kwacho kwacho. Vanongoti iwe kuruja mazaya. Eh, mumaita sei? Mamadii? Mupopota. Waneta ka. Moita sei? Ndimaika. Aneta muzukuru wako apa. Zvinotoedzera kuoma. Siyai isusu watorwa titotaurana tikuwirirana ipa. Eh. Isu totokumbira kuti amai venyu vanyevezi mumwoyo vasununguke vacheneswewo kuti vana vavo vaite upenyu hunowana asi kana mwoyo wavo uchiri wakaoma tinge tichifamba nhana mbiri todzokera nhatu kumashure nhano mbiri nhatu kumashure amai venyu ivo vega ndikatoti sekuru kana neni ndatouya muno dai ari muwa tokati sekuru chimbomirai zvahanzvadzi yangu ininiwo muchinditarisa pano ndanzwa ndinoita zvakati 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 ndaona kuti Ndaita kutotaura sekuru. Muchataura nguva. Aiwa, tachangoti timbopedzera kuma. Taurai. Eh. Ndonguva yacho. Iyo zvazvenyora zvesekuru. Iyo zvenyora zvekuti wanditi ndiri ndabatawo mushonga kuti ndoda kudaiwa kune munhu. Ah, mavoko angu kune vana nevamwe kunisecha. Asi handiti munozviziva henyu kuti mishonga yamaitora maitora mishonga isiri iyo. Eh, kandaitira yekuzvirapa nchitopamwe zvidini nekuhwawo kuti mune nyora ndichimbonzi kuti ndichimboenda pang'anga. Ndati imimi muri kuzvinzwisisa here kuti mishonga yamaitora Eh. haisiriyo. Eh, kwanzi haisiro zveshuwa. Hakuti Kwanzi. Nani? Imi maibata mega. Nani? Ini ndandisiko. Vana ava mumasiye vanga vasiko. Ndati muri kuzvinzwisisa here kuti mishonga yamaibata yanga isiri iyo. Eh, chokwadi si- Yematambudziko amuri kutaura pavana aya kuti ndainge ndichimbozokufambira nhau dzevana. Ehe. Nepamwewo pacho asi nguva zhinji maizvifambira. Netsoka dzenyu idzi. Kuzvifambira pachenyu imi kuti musimbe muti gwindiri. Basa renyu. Nyatsogiya pasi zvakanaka kuti gi kuti gi amunopera. Munopera kazviitwa. Kupera chaiko changamire. Vakawanda zvavari vari beba. Eh, vachipiswa zvavo Muchinyararire mudzidzi nhasi chiri kwasekuru kuti mangwana chingapinda mangu. Hanzi ava- aya. Manje munhu wese apinda pamukuwa panobuda mushemusha. Apa anobuda mushemusha. Chaizvo. Hapana munhu anombopinda apa akapinda muno ndikamusiya achibuda apa kuenda. Anobuda mushemusha. Mapindiro awaita ndo makuriro aunoita sei? Mushe mushe futi haikona kuti unobuda wakadai wakatsvikidzira kudai wabuda sei? Nyatsodzoka wabuda wakatambanuka kudai maoko uchinyatsotambanudza maoko uchibuda zvakanaka. Semapindiro awaita sei? Awaita. Zvino vanga vari kuenda kamunhu nekasiyana kuti eh, nhasi chiri kwasekuru uyai kuno vasikana kwasekuru kuru kwasekuru kozvenyu mamuda kusiyira zvapapi Ah, zvangu kuti ndasingambosii. Saka totozokupai nguva yenyu yedare renyandisi. Hapo nguva. Mirai saka Vatopera sekuru, mataura ndapeta ndizvozvo. Eh, ini handine zvandinoshandisawo nemavoko angu Eh. nakuti sekuru ini ndinoshandisa zvakadai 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 Eh. Chii chaita nguva dzake dziri kupera? Hai, ini zvekushandisa kuitawo mishonga yandinoshandisa kumba kana sekuru ndingokumbira kuti mungandisekera kuti nezvandinoshandisa. Apa ndakuudzai kuti midzi yenyu yamaibata muri kuzvinzwisisa here kuti yanga isina kuchena? Eh, ipo ndapanzwisisa. Mapanzwisisa? Ndikakuti imi muri kuzvinzwisisa here kuti imi muri muroyi mune shavi rekuroya? Mapanzwisisa here? Ndapazwisisa. Pane pandiri kunzvenga here? Hapana. Semadairiro amuri kuita? Mm-mm. Pane pandiri kuti poya? Mm-mm. Ndini here ndatanga kuzvitaura ini? Hamuna, hamusiri. Ndiri wechingani? Ha, makawanda. Nekutoparwa kwacho nyora ndaneta. Muchinoparwa, muchinowedzera nerweseri. Munoparwa. Richirimo here changamire? Ndaneta kuparwa ndichibvisa nepfuma vanopara. Ha, ndaneta. Ha, manje panotokubatsirai mahara. Eh, mahara. Kuti kana kana dzazodzoka moti havai vai vakandipara mahara. Pachena. Pa- Ava sekuru ndakavaudza manheru kuti kana tichasangana manheru makandiona. Handina kumboona. Ngei? Makanga mandigadzira. Ngei? Ndandaita sei? Ndakanga ndaenda kumakati. Ndandaita sei? Pandakati a tichasangana manheru. Chinyi chakaitika zvinyi? Handizivi kakawanga wakarara uko. Imbotauriro vanhu vari muno. Taurai zvamakaona kana zvamakasangana nazvo. Ndakangosangana dziri hope. Eh. Ndivete. Asi chakaitika pane chekuti ndakati ndivete ndandakavete ndakaditi mara kudai. Saka ndakahwa semunhu andivhurira mukova, andivhurira mukova ndobva ndauka ndobva ndobva ndafugura dziri ndati "Ah, kuchii ndobva ndatopepuka. Asi Nhai ndianaudzwa muhope nepwere. Ndini sekuru. Zvanzini umu. Kwanzi izvoni ndarota kwanzi varota sekuru ava vachidza kutiza sekuru. Dzanditiza. Vachiti mishonga yepano Vachiti yakaoma. ndiro changamire. Hanzi ndarota sekuru ava vachiti hi ha mishonga yepano yakaoma. Ndochinhu Yangu chavatanga mitete. kunditaurira rungwanani yangu yaita mitete. Nekuti ina handigoni kuvata pano kuti ndapedza matare nemunhu akaromba nemunhu anoroya. Handizvo. Pamba pano tinochengeta varwere vakawanda uyezve kana mhuri dzenyu dzamunenge mauya nadzo ukabatiwa neshavi rako chairo unogona kuda kuzviratidza pano. Zvino ina handikupii nguva, ndinongoti pagate sechivanhu, asi pagate pasiyana nagate rinopinda naRobert nerinopindwa naMaduwe, gate rinopindwa nemwana ari kushandiswa nevava rakasiyana. Gate revaroyi negate reuyu revanhu vanoromba rakasiyana. Iwe unongonzwa muromo uchiti gate, asi chiri mukati megate ndo chiri kuda iwewe. Apa unoenda uchisekerera neni ndichisekererawo, ndinoziva kuti pana haumuki nekuti ndinchiziva kuti ndoda kukumura uroyi hwako ndoise mukati memaoko ako ndofumbata. Ndo zvandinge ndichizviitira izvo. Wochinyatsota tochinyatsowana nguva yekutamba newe zvakanaka. Izvo ndo zvaufanira kuziva izvozvo. Iwewe kana pese pawairoya hama dzako idzi waizvisekerera vachinyatsouya kwauri zvechokwadi vachikuti sekuru sekuru ndizvo, aiwa sekuru tauya nechigiri, aiwa sekuru tauya nezvizvi, iye uchiuchira ndizvo, uchiti manake muzukuru, wotorawo gwenzi kuti muzukuru enda unodai ndizvo. Saka uri kunditi ini ndakanyanya kudai kuti asimba handidarozvo. Ndee ndichitoziva kuti mumwe musi uchandiitira zvimwe zvinhu pavana vangu ipapa. Ndiro. Ndee ndichitoziva kuti zvauri pano kudai soka chero udzokere unofanira kudzokera wa iwewe iwe unoza wa iwewe kubva wakachecheka kaberekwa namai vako nababa kubva musi wawakaberekwa haufaniri kurara uri muroyi. Ende pana hapamukiwi. Izvo ndo zvandinonyatsoona kuti munhu haana kumuka. Ndinotoona kuti vaenzi ngati inini ngati pakati peusiku paya pamakauya vasikana nguva dzembiri vakuti haa takati tirare hedu takwazisana vakomana fanoisai gate sekuru vauya nemukwende vauya zvakanaka takamirira Robert mangwana haa uyai takwazisana. Uri kuti ndaingokuti nezvinhu zvako gara apa ivo avandorora ndisina kuvaona kuti zvidii hazviiti. Musha nemusha kune zvawo uchisvika anofanira kukutambira. Ini ndokutambira ndozoti wauya neiwe. Wauya uine chinangwa cheiwe. Kana wangouya nechinangwa changu, kana wangouya nechinangwa chenyadziso, ndorara ndakudini? Mandikira. Zvakanaka ndichisekerera zvokuti dho semasekerera unoitewa. Ndoane ndichiitawa ndichisekera asi ndichiziva chinangwa changu kuti ndinoda kuti upinde uku kwakanaka unge uchirara uri pakachengetedzeka nhasi usamuke urara wakafuka makonza uchinzwa kutsekwa. Haikona kumukira pamusha wematare. Achava matare here iwa? Ndinotaurawo mishonga yangu iyoyo ndosanganisa sanganisawo ndoziva ndosunga square. Haumuki. Ende pauchaenda kumba muzukuru ini handina mangwana kai. Unofanira kubva pano uri mucheche. Uroyi usisina. Totsvaka uri kuona uri kunzi mbai mbai uyai kuno. Mbai mbai uyai kuno nekuti ndiye ndakavadzidzisa kare. Kuti pakauya munhu akadai munomudaiwo. Kuitira kuti iwewe nenyora dzako dziye dzawakauya ukandigadzirira dzandaikubvunzira dziya. Kuti wauya akauya akandigadzirira kamurume. Kuti uya nenyora mbishi. Mbishi dziri kuboma ropa. Achipinda pamukova pakati handimuone nhasi vanosvika ikoko vanovharika maziso aya. Ini handina kuya gumbo rechumba kaini kunopinda gumbo rechumba kunoti mbwemo. Aa ndakauya shumba yakazara yakakwana ini chikaradzo chacho ichi yakakwana kuzorutsa kudai kuti ndakusvika pano handivharwe nemuroyi unosara kupinda muno ini ndakatokumirirawo ndichiseka kuti mambo ava vabva wandigadzira Robert uchiri kuyeuka ndichiti mabva mandigadzira Ehe. Zvino zvakazoti zvakupedzerana pakati pa yowe ndawe yowe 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 kwaitei kuseri Wandifiramo. Aya kwaitei kuseri kwai haiwa dzakupinda mukati mushonga wakupinda mukati muneiko kudai Panyora. ah ropa rekuti churu oh Kubva panyora. wauya wakaita kutotemera temera Eh. kundo kuda kutazana nini Eh, hunde. aiwa hazvigoni Eh. ukauya wakandigadzirira unosvika ndakagadzira nekuti ini ndakangogadzira nguva dzese ndakangogadzira nguva dzese asi unoshaya zuva ndakagadzira nekuti ngosvika pano ndosvike ndouya ndotaura newe matare asi maunenge uri pamusha unenge wakateiwa zvipo handina musha wakavhumuka ba sewako ndikaupinda ndotoziva kuti musha wako kuti ndiuteerere kana kuti ndiutarange kudai so ndoita sei wanzwa ndikasvika musha unokoma zvinhu ini ndinotoziva kuti ndinosvika ndoita sei kuti inini ndiite chikwambo chepo chihombe izvi zvako zvindizvii kana zviri zvarume ndizvipe vana ndoziva kuti ndoita sei kana zvikwambo zvako zviri zvechirume kana zviri zvevakadzi ndombozviendesawo kwasingaperi ndotanga kuti zvechirume ndozvandinopa mimba Mune mubvunzo here kuna sekuru vazukuru? Inini ndine hope dzandaona pana sekuru ava. Vaiva vakagara pa ndarota vakagara pabhenji riri panze apa. Asi vakagara pabhenji ipapo pai pauya munhu wemurume. Munhu wemurume maoko so. Asi ndada kuzocherechedza zvinhu izvozvo ndozvatisina kuzonyatsokuona kuti zvinyi. Asi vagamuchidzwa zviri mumaoko avo. Njope changani. Ndakaumbisana nasekuru wani manheru. Handina abvunzi ndakati iwe sika ndakati ndine rwendo ka rwatinoda kufamba nasekuru. Ndikati nhasi tionane ka nhasi manheru. Ndakavataurira wani ndikati tomboratidzana kuti iwe unonanga wakadai ini ndichikumbira sekuru umwe ichindiratidza upenyu handizvi. Zvino ndaiziva hangu matauriro aya ndeyekutsvinya nekudada nekuti ndaiziva kuti sekuru havana kwavachandiratidza ini ndini ndichavaratidza. Paya ndozvandaikuudza paya kukuudza kuti awo uchandiona pano nhasi manheru uchadini nekuti ndaida kuona kuti uchaitei nekuti ndakanga ndakuvimbisa kuti madzimai aripo saka ndaida kuona kuti uchaitei nekuti madzimai ako anga aripo iwaya unoshandisa aya akawanda kudai vamwe vacho vanga vari vepano vanga varipo wandaa ndakakupa manheru kuti avashandisa kwakuri kutaura kuya kukuda kunyatsoona kuti iwopo uchaita manyemwe uchiti pano panoitika zvakati but handiye ndakabata ndiko kushapura nawo hapana munhu asingazivi uri ndosaka ndichinyinda ndanga ndakagara pano nokuti ndoziva uri hongo zvandinoita nawo iwe handiri kunyindira hama dzako idzi kuti hazvichokwadi ndakadaiwo hazvichokwadi ndaizodaiwo kunyinda kakuise kuya hazvingoitwi nemunhu asingazivi zvaanoita iwewe ndokutoziva zvaunoita manje hongu vakuru asi kana wazvipira kusunungura mhuri dzako woti aiwa ndadini Ndaregera. Ruregerero kubva kuvazukuru vako Ruregerero vazukuru. Vazukuru tibatsirwe tivake dzimba dzedu zvakanaka vazukuru. Ruregerero sekuru. Baira iwe aiwa ina unonditadzira. Kana matiregerera sekuru tichazviona nekuchinja kudzimba kwatiriwo zvatinobatawo nemaoko edu nekuti isu shuviro yedu ndekuchengeta imi handiti saka kana takuenda tichaona nemaresults kuti aiwa zviya zvezvataisangana nazvo zvachinja tinovona nesanduko kuti mm. matambudziko ataisangana navo vakarovera joni tichatanga kuona nemafoni vachitiudza kuti tinouya musi wekuti newe kwasha asina kuroora endonoroora ah, totouya muchato ndakutofambawo ndikazwawo ndisingachatungamidzi uchiita mimba kudai vasikana amai teta sei vari kuonde ah, vangauya zvarini eh. ah, koi sekuru tinoda kuvhara dare kairi ndiri kuseka zvangu robert eh. ndiri kuseka zvangu eh. ndiri kuseka zvimwe zvinondinakidza ka mm. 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 vakuru vanoti chisi hachieri musi wacharimwa asi chinoita sei chinoera Ah, Ndiani ane mashoko pakati pababa naamai? Mm, tinoda kuvhara dare kati. Ndatumirwa mashoko nasisi vati ndaita kure ndine mukomana wangu uri kurwara saka mambondibvunzira kuna sekuru kuti dambudziko rava rekare ndatambura naro. Ivo vari kuhonde. Vakagara zvavo ikoko. Handivo kwahonde. Oh, vamwe. Vakagara havo ikoko. Kana nhamo ichinge yavabata Vachauya pano. vakagara apa pamakatota muri apa vachauya ipapa. Eh, Hakuna munhu anogerwa asipo. Ini sekuru ndine ndinokumbirawo kuti ndibatsire zvepamusha pangu kuti pasachipinda varoyi. Ah, munoziva kuroyiwa. Sekuru. Muroyi kana akarwara nemusoro mamhanyira. Munoziva kuti vanhu vakadai soka. Vamwe vacho hativabati nekuda kwekuti munenge mauya navo. Vamwe vacho tinovabata nekuti vanouya vega kuzoti ah sekuru eh. upenyu hwangu hausina kudini. Uya zvakadaro. Tinozoti aiwa zveupenyu hwako imboisa apa uri muroyi kaiwa. Ani murozwa. Muroyi kungonzwa musoro wake kurwadza kudai. Ah hazvinzwisisi. Anenge akuti asi pane akafamba akatidzorera. Eh. Asi pane akazodaiwa. Asi musha wangu uri kupindwa. Ndoita sei pano? Ndopavanozouya kwatiri manje. Handiti. Aiwa sekuru asi iro shoko rasekuru Aiwa, sekuru. rigamuchirei sekuru. Ndiri kubatsira. Muzukuru auya kuzopotera. Ndiri kurigamuchira. Dare renyu Handisi nderekuyambutsa kuramba. vazukuru. Iroro ndicharinatsa mumashure mekunge taona kuti mhanza yako yakupenya zvakaita sei. Eya, usati wakoshwa kuti nyora ka dzimwe dziri pamhanza dzimwe dziri mumwiri mako ayo. Iwe nehanzvadzi yako aiwa makasimba, manga makazvisimbisa simbisa. Kuti munyatsosimba mugwinyi. Imi mune mashoko here? Masoko ndinawo sekuru. Soko randingori naro inini nderekuti eh, nderekukumbira sekuru ava kuti ndapota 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 sekuru mwana watambura kwemakore akati kuti eh, dai maita kuti eh, muaregererewo. Pamusoro sekuru. Ini ndavaregerera sekuru. Ndavaregerera. Amini zviri kubva muri kuzvinzwa. Ndamuregerera vazukuru. Waitawo dzimba dzavo. Vaitewo dzimba dzavo vana ava. Vawane Vabatewo chino- vabatewo mubate yavo yamavoko kana anotengesa zvinhu zvake zvimuitirewo. Muvharire tsvimbo mubhurukwa makuivharirai. Ah ndavharira. Mune madzimai mangani chaiwo chaiwo kumusha? Ah ndine one. Alright. Haudi kuwedzera chaiwo chaiwo panyama here kuti Hayi. Oh. Maida avo vekumhepo. Maida vekumhepo. Vekumhepo avo ndivo vamaida vasi. Asi vekumhepo hanzi kureva kuti munhu uri pfambi here unenge uchida madzimai akawanda. Eh. Unongotora kapachena madzimai akawanda unzi kwanzi Oita barika. kune barika. Eh. Zvopera. Mune chekutaura here nasekuru vasikana? Sekuru, todawo kubvunza panhau yekuvakirwa kwemakuva vakaita sekuru. Ndofunga vamwe vakanga vasingazivi kuti kunyanya guva ramai vangu, vamwe vana vamai vangu vakanga vasingazivi kuti guva rakavakigwa. Vakati tafonerana vakati hatodini tofanira kuenda kuna sekuru. Sekuru vonoudzawo namama kuti tofanira kudi tofanira kuvakira makuva. Ndozvangovakowo mazuva ano handiti. Saka vamwe pavakafonera sekuru, sekuru vakatovaudza kuti aiwa makuva ndakadovakira kare. Asi hapana munhu akanga aripo vana hama dzese pakanga pasina Heruka iro sekuru. Iro ichokwadi sekuru. Makavaka mega? Guva ndakavaka ndoga. Chikonzero chii? Chakaitika ndechekuti takanga tata Mishonga yako iweweka. Iweka. Ndiwamutse here vanhu vese vakafa vaya vambokunesana newewe? Ai, ndokumbira uregero sekuru. Ndivamutse. Aiwa musavamutse. Waiwakira here kati waitsipika? Vaudze vana ava. Kutsipika shona munoiziva Kana kutsipika. usingadi Pamwe kumasvingo haitaurwi. Handizi kutsipika. Alright. Changamire pamakavakirira guva makaitei? Ah, pandakavakira guva ndangotsvaga bhiridha ndobva vakira guva. Hapana zvamakaita. Hapana zvamakaita. Hapana midzi yakaiswa. Hapana. Hapana mishonga Iwe yakaiswa. murume iwe ndoda munhu anotaura chokwadi. Ah. Ukanga watora midzi yako nechikari chako woenda kumakumbo eguva kana kumusoro kweguva uchirevera uri ikoko umwe ukadyara ipapo waitei? Mai venyu vakavigwa kupi? Vakavigwa kumusha kwavo pasekuru ikoko ndopataigara. Muri kunzwa muromo wandiri kutaura uyu? Ndinoda kuti musvike parinda ipapo muone muti waakadyara iyeyu. Waiitei ipapo pawaidyara zvinhu zvako ipapo? Pindurai sekuru. Eh, ndingangoti sekumba uko ndakabva kukudhara. Ndati waiitei handisi kuti wakabva riini. Ndati waiitei uchireverera ipapo uchidyara zvinhu zvako. Waiitei uri ukauka. Bhiridha apedza kuvaka. Mamboti bhiridha. Waiitei? Eh. Bhiridha vakapedza kuvaka ndakangotaura kuti sisisa kutama takuenda kumapurazi chisara zvakanaka pano. Iweka. Nokudyara muti. Iweka. Haikona kudaro baby. Chauke tiri pakugadziriswa kuti Usadaro. kuti dare ripere nekuti tikasara Mirai mambo ndimbotaura naye. Usadaro iwe. Vana ava ndevako kwaita utsinye ipapo hazvina kunaka. Ende uchiziva futi kuti ndiwe wakauraya munhu wacho futi. Wosvika womutsipika tsipika. Unoda kuti aite sei? Ndimumutse. Aiwa sekuru. Nhasi motoziva kuti ndakutama. Ndomutsa wodzokera kwauri. Ndakatadza sekuru. Ndakatadza. Udza vana zvawakaita. Ndakatadza sekuru. Hanzi taurirai vana zvamakaita. Ndakatadza muzukuru. Aa. Makaitei paguva? Muzukuru ini pandakauya paguva ndaka- ndakaombera ndichiuchira ndichiti mhamu sisi takuinda kupurazi muisarari chinyarara Aiwa wakauchira utsinye iwe. Ukapedza so ukavatsipika futi. Ukavaudza kuti wapandukire vana vavo. Ndiri kuvarota zuva nezuva mai vangu. Linda wakaudza kuti vana ava vapandukirwe namai vavo. Ndiri kuvarota zuva nezuva sekuru. Mai vangu ndiri kuvarota zuva nezuva vachiuya kwandiri. Zvaakaita zvandinokutaura. Zvinogadzirisiwa. Zvinogadziriswa asi hamusi kutaura chokwadi. Imi muri kuti ndakaenda paguva ndakanooneka. Asi hazvisizvo. Kurambana nazvo. Eh. Zvakaita ndozvandataura. Dzora volume iwe tinzwe sekuru vataura. Vataurira kuti vamukire vana. Eh. Vatambudze vana. Iye. Ichokwadi Vana here? vako vakabereka pfurire ramai. Ndozvekuti nasekuru chitaura kuti wakatotaura kuti hanzvadzi ndakusiya pano asi pandukira vana vako. Hongu kana kuti kwete. Eh. Zvaka zvamakataura paguva ndozvekunzi nasekuru taura wega nemuromo wako kuti zvifumuke. Ndakaombera nditi hanzvadzi ndakutama pano pamusha uteere vana vako. Uite sei uteere vana vako udii? Uite sei? Uteere vana vako uchiita zvinhu zvakanaka here kana zvinhu zvakaipa? Nokuti wakareverera zvinhu zvakashata apa. Kugadzika vana mapfuri emunhu akafa kufuratidza munhu kuti atadze kuziva kuti uyu mwana wangu. Utsinye wacho hauperi here? Woti mwana wacho uri kuvata naye unomumutsira munhu akafa. Unouraya mai vacho. Ndakakuudza zvekuti iwe unoenda kumarinda iwe mai vacho chaiwo wakauraya. Vakukunetsa mumba ndiko kuti hage ndinovakandoka wakutsipika tsipika uchichinja mishonga yako uchi chii chaunenge uchiita nayo ningirini iwe. Udza vana vavo zvese Sorry, vazukuru. Musacheme, chinyarara zvinhu zvikuru zvawo. Sekuru mai vangu ndovarota zuva nezuva. Ndazviwa muzukuru. Pamwe ndorota guva ravo rachinja patinoziva riri rakaiswa pamwe. Sinyarara muzukuru. Sinyarara. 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 Zvigadziswe nasekuru. Sinyarara titaure muzukuru. Nyararai vasekuru. Nyararai sekuru vataure. Chinyarara muzukuru. Sorry muzukuru, zvandakaita ndakatenga simende ndobva ndavakera amai vako. Ndobva ndareverera chiti sisi ndakuenda kumapurazi pano hama wasara mega kana muchida kuteera vana moteera vana ndobva ndatofura kuteera vana zvichiita sei wachiita zvipi musasatevera inini ba mm. tevera vana vako kuti vaite sei kuti vaite sei iwe uriwo uchiziva kuti ndiwe wakauraya waakunotsipika mishonga yako uchireverera kuti ngavatevere vana vavo iwe une utsinye iwe Pandakaenda kumagadziro kumusha kwandakaroorwa ndakapfuura nekumba kwavo sekuru ndikavaudza kuti sekuru ndoti kana kwakudoyedza ndinorota hope dzemadzikirira ndinorota mai vangu sekuru. Hayo sekuru wakavaudza. Ndaivatemba nekuti ndomunhu wandaigara naye ava ndigari navo sekuru ndemunhu wandaigara naye ndikasenga bhegi ndichibva pano ndinoenda mumusha masekuru. Ava vamwe vari nani vakakurira kunana baba vavo namai vavo. Hapana nani. Hapana nani. No dari nani, dari nani, dari tiri munomu. Saka ndiye munhu wandaiti kana ndikarota mai ndoti regai ndimudzira zvanzi yavo kuti ndo zvatiri kusangana nazvo. Ndo zvavakaita manje. Eh. Vapedza kuuraya hanzvadzi yavo kwakuti aiwa mishonga iyi iwe shamwari tevera vana vako avo usatevere inini saka pawainovaudza kuti ndiri kurota amai vabva vati mushonga wangu uri kushanda zvakanaka ngavatevere vana vabva vakuteera ka sekuru vachingoti chiri kuita ndovamutsa here mai vambotevera uyoyo ngavavatevere vamutsei sekuru ah, tokuita kuti vatevere vamutsei vatevere munhu akamuuraya nekuti ndinototya nekuvata ini manheru ndinotya kuvata manheru nekuti ndinoziva kuti mai vangu vachauya kuhope pamwe ndongwenyawo ndoponobatsirwa zvokupera mazuva maviri netatu ndovaona futi ndinoziva kuti ndine mhosva navo Misikanzwa iyi yakashata. Ah, yakashata ndakakanganisa se Chokwadi ungati wapedza mabasa ako wodereverera vana kuti vateverwe nemufi. Ndakakanganisa sekuru. Uye mufi haazorore kani. Changamire. Ndakakanganisa. Pezuva ranhasi togumira pano. Ndoda kuzorodza homwe yangu yamugere. Paapinda muno anga achitatarika akati sekuru mauya futi. Saka ndoda kuti timbozorodza homwe imbotura mafemo. Ah, zvimwe zvacho zvinosvota. Eh, ndizvozvo kana dare richienderera mberi tozoenderera mberi. Ndatenda changamire. Sekuru vaita zvinhu zvakanaka izvi. Eh, aiwa tapanzwa ipapo. Eh, achauke. Kumbirai vana venyu ava. Tichazoenderera mberi. Tichazoenderera mberi. Chizukuru chenyu chamakurukura nacho pachingwiro hanzi chasvika chiri pasha. Handiti ka. Eh, saka vasati vaenda changamire vomboti naye iyi mhuri yomboita se yombobuduka eh yobuda zvayo panze. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.